Hello guys, Betha, Wendlin, Ish, Mashia, Bibiana, Molin. Quite similarly, my TikTok and depends. Issues never gamchira phone so kutotaura izvozvo. Ndabva kufona gwane mwanzvadzi yedu panapa padiaries panapa. Abva kufona izvozvo ndicho ndakatogara panapa. Zvikaisi simena kuti ndikufonera ndikuze kuti rambai makadzvanya pa TikTok. Sandi kuna kigoka tiri kuita mundaperekwa ndawo panokuseka nomwanzvadzi. Zvikanzi musadzore tsvimbo nedzvadzi vavo. Rambai makatsika chepakati kozi tiri kuna kigoka singati kwani tubva kuona imwe video yenyewe makanda makafika black. Haiwa hataseka. Tiri kufara. Saka ku TikTok vanhu vari kuda TikTok iyi. Saka ndoda kuti hanzi makurumiza to ndakurumiza anotida because pane kwandoda kubuda chinda. Saka ndoda kuti ndiite live dzangu ndipedze ndigobuda hangu ndikoenda kwandoda kuenda. Asi ma TikTok ndotoramba ndakadzvanya because vanhu vari kumada. Aiwa tsimze zifu number womberi kuida. Vashoma vasiri kudzida vasiri kumada. Hanzi simila mudaire fonini. Mukunda ndiri business andambobuda zvokuti dunenji ndambobuda. Ndambobuda. Hanzi inde moni makaita mba. Iwe. Nami ini ndikuda ku anti kwai machembere inini ku TikTok ndakumi inina gogosrivia tomiririrawo machembere ku TikTok handika eZimbabwe inina gogosrivia tomiririra machembisa epaZimbabwe ku TikTok tichita kuti tibuild your confidence emamwe machembere ari kutya anode zve TikTok but ari kunyara kupinda kuti come on guys uyai join us pa TikTok. Saka TikTok tukutoramba takadzvanya because people are loving this TikTok. Tulabe Chiluje, welcome. That's the first time kuipano. Your first time here, we welcome you. Tulabe Chiluje. Wangwaro vastereki tula. Asa wangwaro Zimbabwe. Kwanzi muzawa voice na banafara. Oh, shiwa it's not tent. Oh, blessing. Shirufamba sene phone yako. No matter no sure, nitamba kudarikere. I don't know, I mean, practice makes perfect. Pandina zoti ji 2 weeks, that's my moyo. Pandina zoti ku ji 3 weeks to 4 weeks, nenda champion nema dance. Nenda ku dance my mwana. Because chandru kuda kuitaka, I'm trying to bring duda kuunza taking you back memory lane. Antika old school. Saka old school yedu susuka nde yipi. Anti mona. Old school yedu ka taika kura chamba machuna. Anti guys. Tetamba machunika vana Bini Mani, vana Mad Cobra, vana Baja, vanzi Buju Banton. Hasi vakakura tichambere. Ndiwo anditi guys. Thank you for ndiwo takura tichambaka. Saka inoda kutsika kukura mandakadzvanya ku old school uku. Ndane tichiwaina mawandiro ataita paya. Totanga. Animaona totsika. Nine. Hesi Faith Kayla hanzi mukundisivere aiwa Faith Kayla. Thank you Anes. Saka chandiri kuda kuita guys ndechekuda so handiti tuda kuti tirambe takadzvanya panyaya dzeTikTok idzi tichindirambe tichinakidza chiri nani ndechipi guys kusoro tukana nevanhu nokuzvitambira idu tosora chikomenta mavideo tichita vanhu vachiseka tichifara chiri nani guys, let's be honest. Chiri nani chikuswera ushanda vanhu kugara pasi nekutsvaga makwati ningaita nezveiti chituka vanhu nekuita mavideo edu pana patoposta tisora tichiseka. What is better? Chinopinzisa denga ndechipichi apa. Hesi memes ari sei mwana Brenda Dlamini zviri sei Memo Ncube zviri sei Dadi Mpofu, how are you? Linda Nyasha zviri sei Tamia Chabwedzeka, how are you? So guys, ndoda kuita fast antika a brother vaninya yavo ye behind bus. Hansi simele muri kubvira masitum. Oh, Christina Nasere ndichiri kubvira. Ndaifunga ndakatorwa chimuti yandichinacho. Saka tiri kufaya. Right. Anzi beta kutamba exactly beta kutamba zvedu. Pane kusorotukana. Hanzi ndikusana nditopinda. No, vanotokuisa mugroup rechembere atati chagobvuma kuti tirambe tichigwa navo titi atisi chembere takatona kuti atizviti tikutowapa we are giving them zvavanenge vachida nharoka tikutowapa zvavanenge vachida kuti ifutsekera bvuma kuti uri chembere. Saka kungovhara muromo nekuvapa that satisfaction yekuti abvuma yes tiri chembere. Saka tiri chembere makavati nokuti ukareka handisi chembere makambo guys munhu akakutuka hanzi naShila muri kokusita sikongo. Oh shuwa here Shila
Muna kutuka chiti hure iti ndiri hure. Saka wangoti chi wangochida kudii ndiri hure. Munoti muroyi woti ndiri muroyi ndakanodzidziswa newe kuroya kwacho kana tina mai yako kuroya. Ndokandzisa kuroya. Saka wangoti kudii watopedza. Nokuti uchizvidefend kuti ndiri muroyi wakandoona pini ndiri hure wakandoona kupi. Guys ndiri kuti ahondo ndozvanenge vachida izvozvo. Iwe ngobvuma. Ndiri hure. Handichika wanga wati kudii ndinohura neyakwe wapedza. Watopedza. Kuti usoro chikakavadzana navo uchikakavadzana navo uchidii hazvibudi. Go with the flow. Go with the flow. Zvanenge vataura izvozvo famba nebhora. Wakauraya vanhu. Ndakauraya ndikatoenda kujera ndikadzoka. Saka wanga uchidei ndiwe here wakauraya wapedza kwazvo. Hands stress tinge stress munoita kuti tibvise stress nemavideos enyu. Thank you Askana, thank you Edway. Thank you Hans, I love your energy. Thank you Edway Chembere. Thank you Thiembi Chembere. Ndizvo zvako iwe. Kai bamova policy sina mlingi tunaoita here. Unoza zvinoitika ndiri munhu ndiri sports. I'm a sports gogo. Andona I'm a sports mom. I am a sports mom. I'm very active. Body chete you are full ne body chete. And Mona, you are full body, but in any personally, I am very fit. Fit share fitness. Whether I am fitness, fit your fitness, deny. The very fit show to that. Nokuti sports person, ndrimunhu wegym every day show to that. Saka ndotonya zvinhu zvezvitongo fire. And Mona, and then sina kuneta. Then show fire to fire popai. And recommendation mbauya. Sasa ndikuza mpopo zvewe. Right guys, Masquera say go guys, Masquera say I know kuti wakwenda kumabasa vachazongonawo live pawe paya. Hansi pamuva pa live memes naoneta here. Kana. Ndini sinaoneta here. Kana. TikTok idzozi dzitosekwa nababai panapa. Vari kutofana kuseka kanzi nokuti pane mwe yangu asina kuona kaichikitia. Kwa saka mukureva kuti zvikiti izvi ndo zvamuri wakati kati iningirikiri acting chete. Saka wangu achiputika nokuseka. Ani maona. Ndikati Hanzi here maneri kwere. Maneri nchakumbira ndiseli natu vapinde because ndoda mbobuda nababai kwangu. Pani patoda kumbosvika maneri. Andika vati ndivaperekedze kubhawa. Aiwa sweet Candice, you know me now. I'm not going to stop. You know me now. And the miskene munhu anoziya. You know me. Panenge chitoti kwa ngami ndira kumudzikisa ndo pane nishita more fire. Ndo pane nishita more fire kutoitowedzera zvokutodaro. Teri ndati ndikamaiko zvinuka kana ndakuzoenda na baba vako varida kuenda kuti ndivaperekedzeka kubhawaka kuri kumwiwa ndizogoni kumwa ndenda atodhakwa zvino ndinomwira ikoko. Kwanzi ni TikTok ndatombomira yanga yakundiputsira musha. How Maiska? How? Sorry wena my dear. Ini manje murume wangu anosupporta. Zvese zvana kana basa nazvo zvese. Haana kana diri nazvo. Haana kana diri ndinototamba kuti anenge achitose akana. Anoziva kuti ndendo kubasa kwangu. Ini Facebook ndo kubasa kwangu. Anozviziva. Hesi Lizipela. Right guys, regai tipinde panyaya ndine nyaya 2 anditi ndichatanga nenyaya yabhudha vadotara nyaya yavo behind aposted abroad tikapedza hansanya kuma beta iwe house kuma here. Sorry akusha ini manje vamweni vangu vakafa vatezvara vangu vakafa chiridi vanga varipo kumusha kukwanirwa chigaro vanozvionepi zvana TikTok zvo havapo. Saka tingori nherera 2 dzakatosangana. Saka noti yandada handizobvumi kondrola nabamnini ka nanabamnini handizobvumi kondrola nabamnini. Saka noti yandada ati mweni vakafa zvakafa family mwono mukwanga azive zvake maziva zvake kuko tosangana kwakafiwa. Ndizvo ukana Ukraine yapindira. Ukana Ukraine yapindira ka. Yesi Lizipela kanai vedu weka nasi kanewe lisi na ilisi. Kwa TikTok ya nasi yanga yakapenga mukiti. Pana imwe itoripo. Pandaita iyo iyi yekada bongomen. Data dziri 2. Dzitori 2. Imwe yacho ndakatanya kupenga kudarika ishi. Because it's taking you back memory lane.
imwe yacho yakanga topenga kudarika iyi kana mchida nogona kukandira kana ndapedza itoripo ndichitamba idzo dzechirungu idzo dziriko mazano idzi dzechirungu idzo dziriko mazano idzi anomaona saka guys regai tipinde munyatidzo nyaya yabhudhava tapedza nyaya yabhudhava ndoda kuti muzonzwa feedback yemwana uya anonzi ani mwana uya tafadzwa anditika muzonzwa tafadzwa nyaya mwana uya watizazve kumba wadzokera kwababa vaya mazviwa ndakakutegai andimufollowi Victor ini ndakangomuona mukati ndikete mufollowa ndipe unotorere link yacho undipe ndindeko unditorere link ndindeko yese nyaradzo chanyari unise mfana love you so much guys regai ndifonere munhu wenyaya yedu tiwe nyaya uyu nyaya yedu yakamira sei koni une nhumbu naikoni yelo hanzvadzi maswera here hanzvadzi taswera muri pakasununguka muri pakasununguka alright tipewo zita renyu kuti ndimani zvakare muri kupi Josia Chingwena Ngwenya alright imo muno muri pizvozvi muri kunyulo kujere matikunzi uchamamburi mukhoshi mamburu alright makapinda murini 2017 nyaya yenyu ndei makabata mine futi yanga ine medha mukati right toda kuti tidzokere bheki kumasure musi wamakazobatwa nepfuti iyi yanga ine medha mukati yanga yakauraya munhu kuti mutiza kuti zvakafamba sei makabatwa sei nepfuti pakazvakaitika ndiri kuti ndakabatwa ndiri mumba memumwe munhu anditi munhu uyu akandikumbira ini rumu rangu nokuda kuti anga aine mavhizita akawanda kukapaka nditi alright indobva ndaenda ndarara kumba kwake iye ndobva anorara kumba kwangu negirlfriend yake alright saka ndokubata kwakandopa akazouya mapurisa usiku ina ndakuzwa kuti mafriends ake ane futi anditi mirai muri kuti imimi mushamubhururu wenyu ndiye anga ane pfuti ishi saka akakumbira rumu kumba kwenyu imimi kuti anovata nemusikana nenyaya yekuti kumba kwake kwanga kwakazara vanhu mukamupa rumu saka pakaenda kumba kwenyu nemusikana uyu akaenda nepfuti yacho akasiyana mafriends ake aya ndo anga ine pfuta yacho aya saka ndakandora ndakazorara nawo saka pakuwepo kati mumba make womakachinjana dzimba imukasara kumba kwake kune shamwari dzake iye akaenda kwenyu saka makarara kudaro ndo pakapinda mapurisa mapurisa akanga audzwa nani aziva sei pambapa aziva sei information yekuti pane futi handina kuziva kuti akaziva sei pakuti akangosvikawo usiku akati uya uri usiku ndobva mangotogwa mose ndobva tangotogwa pese saka mipfuti dzacho dzadziri ngani yake ingori 1 imi bhururu wenyu makanga mamuziva kubva rini waingori munhu kuri ndaingomuziva mukati melokusheni kubva ndingati kubva 2015 asi ubhururu wenyu wakakura wokusvapa kupanana rumu kuti aende kunota pambedha penyu nemukadzi ndezvokuti muziva kuti pavarume musikanzwa hei saka masungwa imimi koiye akabatwa akabatwa ona pakuti vakadouya vachidobvunza zita rake ndobva tadozoenda vakatozoenda nini kuti kumba kwangu rumu kwangu ndikavaudza kuti munhu ari kurumu kwangu pakuti pavakasvika vachida iye pamba ipapo parumu kwake ipapo munhu uyu muzimba here saka imimi muchizivana nemunhu uyu nguva yose iyi wai unoshandepi munhu aishandepi waingoita zvekungobuda usiku vachiita unozonoba usiku ona hosaka imi aitozviziva henyu kuti unoba aindaingozviziva zvokuti unongozi munhu unoba sekuti vanongoita zvo zvokuti vanofashanda vanobuda usiku vozodzoka vachitengesa zvinhu kwakachena okay saka hamuna kumbenge maziva zvepfuti zvuti anogara nepfuti mumba ndakugara ndamboziva nezvekuti unobata futi iyo kuti iye unotoiramba unoti kuti ndeye mafriends ake saka mafriends ake aya pane mumwe friends yake yakabva yakati yatenda futi iya ndobva yaturava mhosva yefuti iya yanditi saka pakutora mhosva yefuti inoda kuti nefuti nemedha yacho ndiye akaita saka akabva ati
pakaitwa trial yedu isu naye anditi basi parika trial ndo pavazomupa sentence vakampa sentence yakakura sei vakamupa 15 years sentence munhu uya akatenda kuti yayi uya akatanga kutosevha uyo akabvuma mhosva yefuti akabvuma mhosva yefuti yeye saka vakamupa 15 years saka shamwari yenyu iyi yakatotaura kuti futi haisi yangu yanga iri yemukomana uyu mukomana akabva abvuma kuti chokwadi futi ndeyangu mukomana akatobvuma kuti futi ndeyake pakuti takakuti abvumi yanga akamboda vanhu vazodzoka dzokanzanda kutotenda mhosva kozi inini futi ndeyangu toziva kuti zviro taizviita chichii saka medhai yanga yakauraya munhu kupi iko kubretsi kunoti west kubretsi saka ivo vari kuziva here munhu akaurawa mabhururu aya kuti zvakafamba sei vanoita sei vari kuziva here munhu akaurawa nefuti kana kuti ndivo vakatouraya ini munhu handitozivi ndati makasungwa musa hamuna kumbobvunzawo mabhururu enyuwa yamuna ebhururu enyu kuti ko haufa madhiri ekunzi pakauraya ndiani akafa ivo manje havari kutaura ndiani akapfuura kana kuti asi munhu uyu zvoona kuti iye ndiye muridzi wefuti kana kuti akapfuura pakuti ndiye akatenda mhosva ungangotini mhosva usina chawakaita handi muri kuti akatenda mhosva because angagara akadefaulta mamwe mauyu makoti kese eka akaona tega ndichingotaka kusevha zvinogona kungoita kuti akaita kuti akurumidza taka kusevha anobvuma mhosva asina mhosva akapapa utsotsi pachitsotsi hwavo because chodei anga asina kubvuma mhosva ngadei zvimuchingori naye still angagara nedzimwe nyaya dziripo saka anogona ngobvuma mhosva zvezvaakaita pa kuti akurumidze kudii kuti akurumidze munobva kumberengo here dzadzi ndobva kwamaranda kwamaranda okay alright saka mapinda 2017 chichiri kuitika hapana procedure yavo vanongodideyadidey vanongotaita investigation but izvozvo izvi vari kuti vandosina prosecutor musokutora decision za 22 hanzi prosecutor to decision za 22 yanzina prosecutor ndopanopa mutora decision za 22 pakuti nyaya yani long time always paanoatenda this case inenge yakangokusangana ndimeita ziri raitaura kudaro okay saka makatarisa imimi mupanyaya yenyu iyi 22 yacho nari kuita munosvikobuda here ininobuda iri dai zaimudziyaka yadikunyanga pandinobuda ndokwanisa kuti ndiwasuwe pakuti inini handina chandakatadza vakatora zita rangu ndobva vapublisha ndisina chandakatadza makawanikwa muri pakati pemoto wembavha zvanzvadzi izvo ndizvo handiranda saka vanoti hamuvasiwe nokuti vanenge vachiti tanga takachengeta munhu uyu for further investigations because pane medha iri involved kapa pane munhu imodha yakanga iri involved saka uyu muyazi mutendi wemhosva handi akatenda mhosva uyazi mutendi wemhosva andi wakatenda mhosva akati mhosva ndiyazi vanoziva kuti matsotsi anogona kubvumirana mhosva tsotsi rinogona kutora mhosva dzevamwe woti iwe uchibuda topa mhuri yako mari yakati kana tichikuchengeta uri mujere wobuda tichiita mhuri yako everything and watinoti panotinde tese isu saka chiyasirira mhuri panze iwe pinda mukati vanozviita matsotsi saka munavo vamwe venyu mukati momo munavo here vamwe venyu ava mukati mobhururu wenyu uyu wokuda kuningira wokutora rumu yenyu muna here mukati momujerera muri uyu bhururu wenyu wamakanga maparumu ushu asi muchiri kuwirirana yenyu saka makabatwa muri vangani muri 7 masana muri vangani masana muri 6 okay alright saka 27 2018 19 20 21 imi mune 5 years murimo zvino vekumusha vari kuzviziva here vekumba kuti makasungwa ivo havauye kuzokuona here vangauya kubva kuzimbabwe kuma musina hama mudhuzi muno munyika muno ndinamukoma mazi mukoma wacho kuti ameno mukoma vari kupi vari mubreti womunoti vari kusaidi wokwavo hei saka mune namba dzavo yatigomba vafonera tivaudza tivauye tiva kuzokuona ivo seyama yavo idzo namba dzavo ndinazo hanzi pagurupu renyu rezvakaitika panyaya iyoyi manga muine munhu anonzi mireni tsvage sitira chorataugwa riripi gomende
Alec Ngubere. Ndani? Alec. Mamsina Alec Ngube. Oh, sama muri Mazimba chete. Mati? Hello. Mamuri Mazimba chete. Hello, Mamuri Mazimba chete here. Wo Mazimba ni Mozambique wakasanga. Saka Mozambique wangari wangani? Mozambique wankavari 2 yeah. Oh 2 imimi 3. Yeah, isusu vamwe vamwe 4. Oh, saka 35 and ndinobva 37. Oh, saka makasiya muri panze? Daita muri. Amwa muri ndatenda nayo. Oh, une makore mangani? Izo 29. 20 so wakapera 24 na iwe. Zvodo chemberera mjeri. Handizo chaizo. Ngodi wadu wene vanu vaviri izvo zviri pashe. Ngodi waone chimokwe? Waone musikana? Havai varipo. Wavanga varipo vasikana? Saka vakahodi varipi izvozvi? Vangozama ukumbo atenda nekuda kushingirira vakaona kuti munhu ari kurambira mukati vakaupitawa. Ndibva vangotozoziyawo zvakadaro vakatoonawo yeutamba. Sambe amutombotaurikana? Sekuti izvozvi handina kumbotaura naye. Inga zvakaoma naye hanzvadzi. Saka manzoni dzake musowani? Kuso 22 nekubiri papachitakanaga nacho. 22, right. Saka kana mazo ndakavabvunza ini hanzvadzi pakanifonera ndakavati hanzvadzi taurai chokwadi. Tibudire pachena nenyaya isati tongi vanhu. Hatisi judge, hatisi majesty tongi vanhu. Titori vanhu vanogona ngoda kungotinzwa nyaya yenyu nekuti dzidzawo something pairi. Antika pati mukatinyepera manje pakati ndo nyaya yangu iyoyi. Ndo nyaya yangu yandinayo iyoyi. Handina saka varongotsika kustori yavo iyoyi. Ndo matauriro avakaita kuti handina musha yandakapara. Ndo matauriro avanoita. Saka imi maishanda kupi musati masungu? Maishanda kuno Wake Kui? Wake Papa warehouse izundu kuti nematiyaka kubva kumakanza makasiyana siyana. Alright. Maishanda ipapo. Saka varungu vakatomboya vakuona iye? Yani? Varungu venyu? Vambouya but zvazvatauya. Zvakatopera saka neshora nebasa rakatoperawo. Hey. Pakaipa. Saka 22 mozotizivisa ukanzvadzi kuti mafamba sei kuti tione kuti vari kuti kudii. Titange taziva kuti kukoti 22 sezvo yatosvika 22 koti vari kuti kudii. Mungozobata monzisa kuti tizive kuti pakamira sei tizive. Ndipewo munogona kuzotodedzera nhamba dzamukoma wenyu ngauye aone munin'ina wake. Anogoramba kunona munin'ina wake achiti anoda kuonekwa nemunin'ina wake. Ngatsvake mari auye kuzokona kukosi mamburu ikoko. Kosi mamburu yacho iri kupi? Pabretsi apa nekuenda kupitori yangadza kutengera mwana wako masiripazi nemabhurugwa. Unoti munenge muchipfeka izvozvo mune mapende? Hamuchinangana izvozvo munongofamba henyu makangorembedza munangana pendi. Hamuna? Achinga kuya kuzopa munin'ina wake mapendi shuwa achiti kwahiye handisi kukwanisa kuenda handikwanisi. Mapatapata chacho saka makamawanepi? Shuwa zvakaoma. Mapatapata makamawanepi? Takangotengatengawo zviyazokunotenga chikafu. Mamunayo mari? Zvokunotenga chikafu chaicho. Asi manje chikafu muno vanotengesa vanhu. Unogona kutenga chikafu chinotikifaidza nepureti yako munhu otokupata mupei. Saka imotandizvara? Zvokunozoona mungwana. Saka makatedza chikafu kuti muwane mapatapata? Ungaita sei sekuti kutoshinga. Hey, asi ndiko zvino watozowe bhanditi chairo 5 years. Kutoshinga sekuti utikadaro unozodii manje unofamba netsoka. Shoka nchida kutumira mapendi nayo ndikutumira sei? Mati? Kachida kutumira mapendi ndikutumira sei? Ipapo manje. Unozoita
kubhuka chi kubhuka kuyako kuno kana kuya kukoti kubhuka kuno kota kubhuka ungobvisi chete kutanga kubhuka first and then unozokwata kuti muuya netime. Saka manje aikubhuka kure dai pana anogara Pretoria guys ndimutengere hanzvadzi yangu imapenti munomupawo pana ari kuPretoria here apa guys ndiri kubvunza vanhu vari panapa kuti panewo here kuri kuPretoria ndimutumewo agoya kupa mapenti nemapatapata ikoko kune anogona kuenda kukhosi mamburu here uku kujerere kuPretoria guys ti ubhuke ndikupe mapenti nokuti izvozvi ndine mamwe mapenti andinawo paya panapa au freedom uya freedom unopenga hanzi freedom kana freeborn ameno freedom uya mapenti ake angori panapa ndakuti freedom andakati kwazvikwai ane munhu anoda kuti timupe ningikiri mapenti aya timbe auye mapenti iye zvina kuti kwai ndide kutumira kupost office kunogara kune line wana mapenti a freedom aya mapenti a freedom nditorina wani mapenti a freedom aripo saka freedom ndinopa hangu zvaanzvadza kana freedom asingadi mapenti ake aripo ndopa hangu zvebanzvadzi zvose nemapatapata antoripo ndopa hangu auyu kana asingamadiri kuti mapatapata shuwa antovepo mapatapata ake antovepa anaya 2 pence mapatapata aripo nemunogara Pretoria guys ndikupewa hangu mapenti anopa hanzvadzi yangu nokuti kwai handichina mabhurugwa apera anopera kamabhurugwa 5 years guys mopfeka saizi mune mfanizani hanzvadzi yemapenti sekuti mungotenga medium saka makapinda muri munhu mutafu sei jeri rinoonza makapinda muri munhu mutafu iko zvino matopedza kunhingiri magara achipere handidzi mama akambotakura shureko medium kubuda mulaji kaum kana mu extra large ha mama akatakura saka aiwa ndinotenga mira ndichoge munhu panamba kuti anda medium ndeno watingatuma guys kunyuloko kunonzi ikoko kunyuloko hanzi mubvuze kana hanzi hapana here gadget anokwanisa kutorera zvinonita sekuti manje vanhu vepanapa vanda connection vanoda kutoziva kuti unotaura nani alright inotaura navo sei saka ndo problem manje vanachito kuti unotaura navo sei unoda kuti director kwevanhu vavo alright saka guys ndiani wari kuPretoria guys tokumbira munhu ari kuPretoria please uindo kuti ndikubatisewo mapenti namaslippers tokupa mari yetransport uinde unoona unongonokandira unongonodibhukawo unokandira hanzvadza ndaya nemapenti enyu nemapatapata enyaya yausiya veduwe havachina izvozvi mufunge kudai saka masana namangani naye hanzvadzi mabhurugwa mukatimo singati mabhurugwa chaiwo kutopedza atoripo ndangototora nehwande kukoti kuramikashoti munika hwani saka pamunenge mawacha hwandiro mofamba musinei ndikapfeka shoti ndowacha rimwe kana kuti koti changu riko mangwana ndotowacha nhasi mangwana ndodondorora ndakapfeka shoti changu ndoga ndinozana kutaura kuti kashoti alright George alright pane hanzvadzi ati ari kuuya achauya kuzokuona saka iwo manje zvino chitogara zvaunoti hauna nhingirikiri hauna WhatsApp chitondipa mafoni names ako panapa kuti tione kuti tobhuka chiti kudi ndipe mazita enhingikiri ako kuti nokune munhu achauya atowanda towana chauya ko ari honest uya anouya azokupa mazita zita ndi Josiah Singwenya Josiah Singwenya Singwenya alright saka kungoti Josiah Singwenya chete yanguri Josiah Singwenya alright aiwa kune munhu ari kuuya uyu chamutengera mapenti acho kuti muwane kuchinjanisa hazvingaiti mwana mai yangu kuti unoti wowacha 1 wopfeka shoti handi saka izvo shoti ka yatsemuka wagara zvakaipa yatsemuka wotosara usina ni 1 kana wawacha wotorembedza uchingotenderai wazviti ungasasekwa nevamwe varume imomo mujeri kete hakuna kusekana unogoseka umweseka kuti vangwana zvinokuwira iwewe hauzoseka kwasi kungoti unenge uchingofira woka hai ungotange nemakumbo matatu uchifamba akumana zvizoyatsoita hazvizoiti aiwa asi ndafara nekuti wambosekawoka
wamboseka uri mujere imomo saka imomo mujere imomo vanotengesa chii vanotengesa maporiji vanotengesa muno vanotengesa maeastern porridge nezvakaita vana ndingati shuga ndozvo inotengeswa ko shuga vanenge vachiti udle yakadaro shuga unohwira ndikune mauza maketero maketero aripo saka ukawana shuga yako unenge uchingomwa tii yako even manheru isina hayo chinasi unomwa tii ukaita shuga yako nematibek nemovaiti watoago simba ndi vanotipasi vanotipa makuteni chete alright aiwa rega ndigona kuti ndinogona kumitirawo pakadini hanzvadzi ushu so that ukwanisa kumanawo 2 kg yeshuga asi ndofunga zvouraya munhu mujere imomo so wawanawo shuga yoyoyo nemasamba iwawo di vachingovhuma tikungokupa taingototenga kushe chitori chipaka pashi pane kutenga kujere kwayoko ivo havabvumi zvinhu zvipinda pasekuti hanzi covid-19 watowati saka izvozopinda chirwere saka vana vachida chavo chekuti vane vakachichengeta nenzira dzavakachengeta nadzo saka chavanotendera inongori mari kuti munhu kana kanga auya kuzokuvhizita vozokunyoresera mari kana kuti zvekuita zvekusenda mari vane kamukametodi kave kusendera mari eapsa kana bizi number yangu unenge abizi number yangu plus apsa iyaya account yeapsa and then modipodza mari papo mari iya painongosvika inodobudisa zvese nepicture rangu nemadetails angu akaperera aiwa mari tinopa nhingirikiri tinopa mukoma george hanzvadzi george vari mucomment section vanosvitsa vanoendapo vanobhuka vaendapo takawana mudhayari wedu loyal trusted diary hanzvadzi yedu ishi vandaive navo nezuro kuya kujobek huko saka navedu chirega inyaya vakumbomatatii anomaona saka ndichakundogona kutumira ivo ndatumira ivo vanosvitsa kunyuloku yacho vomuonawo votaura naye saka iwe ukabuda iwe josias ukabuda mujere mauri umo chaunota uchapamhi kuita chiya panyaya yakudzisei awa izvazvidonzanzanichapana zvidoitende ndagara ndichiri muti wazvo aiwa but nyaya iyi wakakangasa vaya pakuti waitamba nanonzoti vanoba andichiona saka pakutofira musha dzemabhururu ako apa asi obviously pane zvauntoziva kuti chero ndikabuda muno mandifi ndakadai sekuti izvozvo izvandifi ndakatozviita kana kutofamba nevanyengeri vaitire zvakaipa kana kwatoziva kuti munhu anotoba usangoona ino kuti mapurisa anogona kusvika musi wewe usina chaunoziva wakangomira haasi kubuda petoneri asi akatombozikama kuti ari kubuda kuti haasi kubuda haasi kuzikama ane 5 years ari parimandi saka haasi kuzikama kuti anobuda here kuti anobuda ari kungoenda kunonzi final tinzwe kuti vanoti chii majistrate asi pare zvino chatiri kuchema nacho saka zvino ukabuda wanzi utoenda tuesday next week woenda unonzi wabuda iwe unonanga ipi naijosia pekunanga handina sekuti zvinonetsa sokugara ndepandisina dai ndichitaura nevanhu panze zvaiva nani kana kuti ndine mari transport yekuti ndogona kuzoenda kuna mukoma vangu ndaigona kuenda kuna mukoma besides mari transport hakuna kudzinga neienda ndingoda kuti munhu ndadzika maybe ndichakumbirani mutaundi imomo kana kuti ndichataurira koti kusina nemi mari transport handizii vachatenga here vozoipa mari transport ndogona kuenda kwandinoenda sanzi koti ari kupinda musa 22 pane noda kuya koti yako yoyo hanzi musa 22 mwedzi unoyu aiwa kana ukazonzi wabuda hazvina basa uchingobuda unokukumbira foni wofona handi nhamba dzangu nadzo unenge une chifoni chako zvechicho unongobuda nje wofona kuti ndaburitsiwa kubva inenge ichingori mari kubva kupretoria kuenda kubritsi kai kubritsi kwamukoma wako anokutambira sekuti ndikataura navo hakuzozoni ko imbondipaka nhamba yavo ndimbovafonera ndichivayo kuzoona mwana imbondipawo nhamba yavo pamwe ndiva ndigona kubatisa zvinhu zvakauya nazvo imbondipa nhamba orati handiganigozotora namba yacho and then ndinyori basa ndizine musoro namba yavo vanogara chinga chamafona iyo tichitaura mafoni vako tarisa mufoni iyoyo tarisa tichitaura kudai tingodzokera kuni usakate foni chingoenda kumacall kumalogs kunamba kumasaved numbers inobuda haikati foni ndipo paenglish bible rangu bible english yarigaidiitori mubible iri mubible alright kwasei baba ndichisa kana ujere munenge makunamata zvokuti zvokuziva mwari kudaro sekuti handingati kunyepa kana kuti chii tagara tivaitwe izvozvo wagara uri munamati asi kurasika ndokwakangozoitika alright aiwa ndizvozvo ndori mwana mudiki shonga ndiwatove nelife yako imwe panza apa wadzosera kumasure hanzi namaitanisha hanzi ukabuda ndinokupa mari transport pane munhu ari okay hanzi kukoti ndokuri easy kumpa zvinhu alright george saka unogona kuenda koti musa 22 wacho koti yacho inonzi chii
Koti yatinonzi koti kunoenda kukoti kupi muBrits muBrits mutown. unoenda kukoti muBrits mutown iwewe mutown vanotora kubva kuPitori kuenda nesu kuBrits vototora maybe hour something saka bhudhi wako sei vachiti kwai mari yebhasi iwewe chino vanodi kukuonera koti andi manje chinoti ngachikuti kubva muBrits imomo kuenda kulocation pandogara manje decent food netsoka pafambika. Alright. Number here is panapa. Inoti kudi 084 389 389 and 389 okay 3107 wona ndoda kudai so unoda kutaura here namukoma wako unoda right mira nditi so ndoda kukufonera ndoda kukufonera mukoma wako havana WhatsApp futi andi mukoma timani WhatsApp vanayo wanayo. Alright, gantezoti alright rega ndikukate nditange netsvaga mukoma wako ava ndigotrai kuvafonera nemifoni ndikokufonera bheki mugotaura. Alright. Mayambota support yangu guys. Regai tibate mukoma pano tiwo kuti ne makayeva siri kuenda kuna munina wawo. Chichiri kupamba sei. Sakira kuti ndatoshita zvitiko. Right. Regaiti manje ifoni imira inaimi kana uchi requesta uchi requesta balance ne uyu uno requesta say SOC uno requesta say guys unenge unotota say guys kana uchida ku requesta SOC kuti uone kuti mune mari unobaya chi 0101 alright star 101 star 101 hash right irimo good bosho kuti ndifonere mukoma ne 40 rand inotaura 084 398 389 89 3107 mukoma ngavataure nemunin'ina wavo makadiko hanzvadzi makadi zvenyu matiripo hanzvadzi hamundiziviwo ini ndinoitwa sisimeli ndoitwa sisimeli ehe ndoziva kuti munoitwa Johani Sisingwenya ndiri kufonawo ndichitaura pamaererano nemunin'inawo hanzvadzi yedu inonzi Josiah Singwenya handiti munin'ina wenyu munomuziva uripi akasungwa rini akasungwa 2017 mhosva yake ndei mhosva yake munhu akawanikwa ane vanhu vangava zvekuti zviya menge vichingofamba nemafriends vichimwa doro mese zviya saka vanhu vaita zvekuba uye vanenge vakamhanya kuvarungu vakaita zvekudini kuvarungu saka ndobva vatevekwa saka vakazowanikwa vari kumba kwake vari vese manje okay asi yanga asiri munhu anoba
Saka kubva zvaainda ari kujere ripi? Mari? Ari kujere kupi? Anzira zichiko ku Pretoria. Kunyuloku. Ndio. Alright. Saka makamboenda kunomona here hanzvadzi munin'ina wenyu? Nawo ipo ndekuti ndaimuona panguva yanga ari kuSkomani asi kuti manje chinoitika uko manje kune hondo nenhau dzemapepa. Kupi? Uko kunyuloku. Kunyuloku vanoda mapepa kuti mupinde? Mari? Vanoda mapepa kuti mupinde munyuloku? Hondo zvavakaita? Ndo zvavakataura. Oh. Ko inyaya yekuti anoti kunonzi kwai akachinjana dzimba neshamwari makaihwawo? Handakati? Kuti kwanzi akazobatwa vachinjana dzimba neshamwari? Kuti akabatwa achita sei dzimba neshamwari? Vachinjana dzimba neshamwari? Ndizvozvo. Kuti kudii tihwe imi? Nawe yakaitika ndekuti vakachinjana chii? Dzimba nefriend yake handiti? Pakuti friend yake munhu angane mamwe mafriend angauya naye kuri kuti iye angane girlfriend rake saka friend yake yaJosi akaibva yakabva yaenda kumba kwaJosi. Alright. Iye ndobva nevamwe kumba kwake uko. Alright. Ndoko wakabatirwa. Aiwa. Ndo vakabatirwa ipapo. Alright. Saka imimi hapana mumwe munhu wamakamboti mutsvage kuti muinde kunoona kuti munin'ina, nokuti munin'ina ndanichitaura naye wenyu hachina kana mabhurugwa chaiwo, pendi yomukati hachina zvirungorembedza mufunge. Hana. Saka imimi muchiti ndotla mapepa jere ava imi hamuna kana passport? Inini passport yangu ndakapirwa passport handisina. Ko mudzimai? Iye naye manje yake manje takayakashatira ndekuti haina kumbodhindwa manje inyowani saka pakaita nhau zecorona apa ndo pakaitira nokuti kujere havanei nekuti kwai ine manhingikiri mukati, ine mapemiti, vanongoda passport identification yekuona kuti ndiwani chete. Alright, asi kuti inozoita problem pakuti vanozobvunza kuti vanogona kuvhura vozobvunza kuti wakapinda sei. Harisi basa revanhu vekujereka iroro, ibasa rehome affairs nemapurisa. But anyway zvisinei hanzvadzi, thank you mavhuma kutaura neni pano. Ndoda kuti mutaure nemunin'ina wenyu handiti batai makadaro. Mune nguva yakareba musina kutaura nemwana, saka zvizonyatsobuda zvakanaka zvipi picture kwayo muri munhu mukuru handiti. Saka ndinoda kuti mutaure nemwana nhasi, mutaurirane zvazvo zveshe zviri pamwoyo penyu, tauriranai. Ndiri kumufonera ndini, ndakufonirai futi ndini. Okay, no problem. Hello, Josai. Mukoma vavepo ndaiti. Ndana mukoma wako panapa ndoda kuti mutaurirane muudzane zviri pamwoyo penyu handiti? Taurai ine mwana mukoma. Mushe mwana kwakadiva. Kuno kumarwadzo chete. Namo yawandisa kudari kamari. Munhu kutandavana kana apakatoipa munhu ana kana chopi chaiyo kutopfeka kana nhumbi kana tirauzi kana chii kana bhutu chaiyo. Izvo ndokuzvinzwisisa Josi, asi kuti nyaya inenge ichiitika ndichazamawo kuti ndione kuti ringaita sei, asi kuti pari zvino manje zvinhu zvacho hazvina kunyatsokumira mushe apa nenhau dzemapassport. Ndichazama kuti ndionze maiguru apo kuti vanoti kudii, kuti dzimwe dzenguva vangakwanisa kuuya hameno ndichatsanzanadza kuti vanoti chii. Honai kumukoma munin'ina wenyu anoenda kukoti muBrits. Ko madii kunosangana naye munomuondera kukoti kuBrits, momupawo zvamunomupawo? Kusangana naye kukoti kuBrits? Mungoenda kukoti imimi hamubvunzwe anything. Kungoenda kukoti, musi anenge achipinda mukoti like musi 22 anenge achipinda mukoti. Moenda kukoti imimi momira motokumbira ndauya ndokumbira kupa musungwa zvinhu izvi momupa, because ininiwo handimuzivi mwana uyu but ndoda kutomubatsira, saka ndichatenga zvandichatenga ndotuma munhu kukoti ikoko unomupawo. Saka imimi zvakangonaka kuti mumbonoonawo mwana wamai venyu kumeso cheka kudai muchitaurawo naye. Alright, izvo hazvina kushata, ndiri kukunzwisisai. Ndiri kuzvinzwisisa. Regai ndione kuti ndichaita sei.
chikonzero nemhaka varungu vedu vatinoshanda vane hondo isingaiti. Okay. Panhau iyo especially panhau yekugoti chero iye mukomana ndakambotaura naye ndikamuudza ndikati nhau yekuti ndiuye kugotika pakati pezvipi zvinonetsa bvudzi varungu vacho manje vanonetsa manje. Muri kushanda kumapurazi? Aiwa ndokunzwisisai. Aiwa kana matodaro ndakunzwisisai. The other thing manje ndingeishanda from Monday to Monday, Sunday to Sunday. Eish, amuna off. Handitorina off. Saka zvinhu zvacho zvakatondiomera, zvinhu zvacho hazvina kuumira zvakanaka, asi kuti ndichaona hangu kuti ndichazvifambisa seiwo. Saka murungu wenyu hakupi off imi? Haatondipi, chaanongotondipa leave chete August chete ndakuenda kumusha. Munoshanda papurazi rei naye hanzvadzi? Mari? Munoshanda papurazi rei? Irrigation. Munorima? Panoitwa nezvekurimwa mahedzi, saka ndinokonzentrata nezveirrigation ikoko, saka munhu wacho unonetsa manje. Alright, wandazwisisa. Zuva rega rega. Yeah. Ko medium vari kushanda kupi? Mari? Medium vari kushanda kupi? Handizvinzwe? Medium menyu vari kushanda kupi? Ndo pavanoshanda ipapo. Mose muri kushanda ipapo? Toshanda pamwe chete. Saka vaitiwo futi ofu? Ofu havana ofu, vanongo Sunday chete. Vano ofawo Sunday chete? Hey! Ya, zvakaoma. Aiwa, ndakunzwai hanzvadzi. Kana muchiti hapana off pakatoipa pakaoma. Alright. Zvakanaka, ndichitaura henyu nemwana mai kana panzvimbo zvamuda kutaura henyu tichatumedwa noenda nomuona. Alright. Taura henyu naye. Mkoma. Mkoma. Urukunizwa? Ndikumuzwa ndikati manje weekend panoni maofu kuti aishandi weekend ani ende kuno kumanje vanhu vasvika zvinoda posta kuti metodi iripo ndikutotumira mari kuti ndigone kutenga zvinhu kushopu kuti isatambudzika. Alright, izvo ndiri kuzvinzwisisa Josi. Kana ndikangeondapo Juma ndichambobata ndoona zvakamira sei. Asi kuti nhau inenge ichindivhiringidza inhau yezvikwereti zvandinazvo maererano nenhau yeimba kumusha. Ndopano pasati panyatsoonimira zvakanaka. Nhasi chaiko ndachitofonegwa navabaropa vachiti munhu akapikisend ari kuda mari yake. Apa vanapopa P vakarova zvidhina ndandisati ndapedza kuvabhadhara. Ndokuda kupa P kwakasara 1,200. And then vanapopa Simba vakazosenga zvidhina kwakasara 1,000. Kuzoti mabhirida vari kuvaka vari kutodawo 6,000 randa yavo yandisati ndapedza kubhadhara. Because imba yose yakatsvajiwa 12,000 randa. Asi kuti zvisinei ndichaona kana ndikange ndawanawo pandenge ndangowanawo ndichangokutumirawo. Mune phone number yake here Mkoma? Mari? Mune phone number yemunin'ina? Phone number yake ndinayo. Alright, kuti ati mukawanawo chero 100 rand zvayo mungomuisirawo. Even iye anotozviziva kana panguva ndaenda chitewo ndichinge ndawana asi kuti nhau zvinhu zvakandiomera zvina kumira zvakanaka ndeye nhau yekumba kwandiri kugadzirisa plus dzimwe nhau dzakangowanda dzinenge dzimboitika mufemidza teizama kuti tigone kugadzirisa kuita kuti dzimwe dzenguwandawo zvinenge zvakasungavo haungazivi. Saka ndo zvatechimbozama kuti tigwisane nazvo kuti tingaona kuti tingaita sei maita basa zvikuru tingaitira zvanu. Aiwa ndinotenda hanzvadzi, aiwa ndiri kukunzwai. Ndine Rukwipa. Ini tinogara kuRustenburg, kunorthwest ikoko kuRustenburg. Muri kuRustenburg? kuRustenburg. Alright, ndokupanzisisa. Ndiri muno mubhureti panonzi paStelport. Panonzi paStelport. Alright, aiwa pakanaka tichigaitiona kuti ndingamubatsira sei hanzvadzi yedu iyi. Zvino anogona kuzobuda regandi. Alright, anogona kana akabuda handiti munomutambira kupurazi ikoko handiti? Alright, regaitiona kuti toita sei kuti tione kuti tomubatsira sei kuti akwanise kubuda. Zvakanaka, ndine namba yenyu chapota ndichikuyochidza kuti kana mawanawo 100 chero akatumirwa nomwana but anombodawo kuti mukoma wangu anditumira 100 mari inobva kumukoma inonakidza so.
ndizvozvo ichokwadi. Ndizvozvo. Alright hanzvadzi. Munogona inyu kubva bhaisira nemunin'ina wenyu? Boma vachaka patataura ndi. Iri bodi. Sharp sharp mwazokanaka. Alright, iri bodi sharp sharp. Right. Sharp sharp. Right. Mukoma havana mari. Zvanda kuita iko zvino pane vanhu vada kuisira mari nai. Yekuti uwane kuzvibatsira imomo. Ndakupinda namba yako apa. Vanokuza anti e-wallet unoisira unogona kuzoita madhire kuti upiwa nditi. Mukoma havana mari zvakatovaomerawo wazviona ka? Andazviona. Sekuti kumwe memsikoti ndonyepa, pamwe memsikoti ndonyepa makuzvizira. Aiwa ndazvinzwira zvechokwadi ndinenge tichida kunyatsova kuti plus ndachitoda kuti taure namukoma wako inda ndatoti ndinzwa kuti nemhaka iyi vasina kumbokushanyira. Saka munhu haungazomubvunzi zvakadaro ungosiyana naye. Sekuti ndozvanenge achifunga uyo, haungazvi kuti unofunga izvi zvakawanda zvake uyo. Saka wati uri kuenda kukoti nemusi wa22 saka ndichakuisa kune vamwe vanombobatsira vamwe vachinamatira nyamatira vamwe kuti vanhu vabude. Saka ndichakuisira mangwana ndichakuisira zita rako kuti musi wa22 zvigone kufamba zvakanaka urangarigwewo. Kana usina mhosva zveshuwa kana une mhosva gara ikoko umbotonga mutongo wako. Ndipo manje. Aiwa kana usina mhosva unongobuda asi kana une mhosva uchangogara ikoko umboti mbichana uriko. Alright, pakanaka Josiah ndichakubata kuseri ndicharamba chikubata and then munhu wandati ndinotumira zvinhu ndotumira mamedium acho nemapatapata andichika then anzisai airtime ndo inoshanda mjera. Aiwa mari inoshanda isa e-wallet like panamba yandakapinayo itrai ma e-wallet ivo vane nzira dzekupuwa mari idzi. Isai ma e-wallet atengewo chikafu. Isai ma e-wallet atenge chikafu. Akatenga shuga yake yo 2 kg, akatenga yo movite porridge yoyo, akatenga chimwe chiri mjere chia masamba, anorarama. Airtime munogona kumisira kune vanoda panamba iyo iVodacom. Asi chaichitofunga kuti chikafu chitori important than airtime. Cash send ndinoita because ivo zvavanoita vanoita madhira vanotuma magadhijeri kunotorera mari idzi. Magadhera anovatorera mari kuma ATM uya ovapa asi pamari patransaction yega yavanenge vaita magadhera anodhonza 50 rand. Anomaona maprison wageni anovatorera mari but vanomubatawo 200. Aiwa mari vanotora George, mari vanotora e-wallet unoita iri e-wallet vanotora pafoni yake yanotora iye anozopa prison order naye onotora mari yaye omupa otorawo 50 rand. Right, so anditika botenga nemabhishu anti nemabhisikisi ekumwisa tika wozomwa ti mujere momo. Right, pakanaka hanzvadzi waita hako nekuya nepanapa tinzwe nyaya techinzwa nechozowozotiudza wozondudza kusati 22 wadzoka kuti zvise ini chataura nekuseri kuti mabhurugu ako aya auye nemapatapata nditika neuzvi tutangira ipapo. Alright hanzvadzi. Okay. Alright Josiah iripo. Right. Guys, mukuti tanzi taurai na Shelton anobatsira Shelton anobatsira kuyananisa vari mujere nehama dzake zvatangoita apa. Zvandaita apa ndozvinoitwa na Shelton kuyananisa munhu ari kujere nehama dzake. Anditika Shelton ndi interpreter wemaZimbabweans kukoti yekuport Elizabeth. Itori shamwari yangu chaiyo Shelton. Andimaona. Saka Shelton kana mchinge ndakatomupa nyaya yemukadzi yayo mailiva yandini. Andimaona. Saka iko zvanoita iko zvinoita Shelton ava vari kuno Pretoria Shelton anogara Port Elizabeth. Changa chizongoita kubata ava hama yacho kuti ndabataura nemwana ari kujere soso zvinoye zvinhu zvataita pano. Andimaona. Zvinoye zvinhu zvataita pano apa. Andimanzwisisa. Asi dei jere iri ranga riri ukoko. Andimaona. Zvinotika tibate Shelton pakuti atsvagire mwana uyu lawyer. Lawyer ra Shelton rinenge richida mari. Andimaona. Rinenge richida mari. Saka richida mari kudaro. Mari yacho inozobhadharwa nani? Ndio pane nyaya. Togona kuti Shelton tsvagire lawyer because anomaziva malawyer anogona kubatsira kuti vanhu vabude. But rinenge rakuda mari manje lawyer. Saka lawyer iri rinozobhadharwa. Mari yacho kubhadhara lawyer inenge yakubva kupi? Ndio pane mubvunzo wangu ipapo. Togona kumufondera izvozvi Shelton apa.
asi oti lawyer anenge anawo zvishoma lawyer anowaziva malawyer anowaziva anotsvaga malawyer ndo zvandiri kutaura anotsvaga malawyer but mari yacho munobhadhara here because the lawyer harisire free and lawyer is not for free guys lawyer rinobhadharwa ndofunga pani nyaya yemaili makazochinzi baba wamaili spend almost 100,000 zvandoziva inini anditika ende maili havana vakazongobudawo lawyer ranga riri restate ramaili Shelton aingoenda achivatengerawo chikafu nezvinhu zvavaida semunhu wechikadzi anga ari mujeri nyaya yalawyer munobhadhara here he's not a lawyer Lois he's not a lawyer is not a lawyer haasi lawyer ndi-interpreter wemazimbabweans kana pakauya munhu wechizimbabwe achitaura shona asingagoni chirungu ndo paanopinda ipapo achiinterpreta asati aenda kukoti arikuenda kukoti next week futi wemabhatri arikuenda kukoti next week asati aenda kukoti manzwisisa handiti yesi Shila anzi pro bona ari okay sharp baba vamaili vakabhadhara close to 100,000 baba vamaili vakazoramba kubhadhara kwekupedzisira uku but vakabhadhara almost 100,000 ndikutaura zvandoziva kwete second hand information zvandinoziva inini kwete haisi second hand information mubvunzei Shelton lawyer rinoda mari kamuchida ndimufonere Shelton akudzei nemuromo wake kuti lawyer rinoda mari ndimufonere mugutsikana hakuna lawyer remahara maimunya hakuna lawyer remahara hakuna lawyer remahara malawyer nyangwe nesi tinomaziva but hakuna lawyer remahara guys ngatisanyeperanei Shelton zvandinongoita ini ndo zvaanongoitawo anditi hatirege kunyeperana guys Shelton munhu wangu zvotoda mutotaura nezuro cheshe ndakaita 1 hour ndinei pafoni tichotaura hedu dzimwe nyaya ndeipi Sheli zviri sei mushe inzi wako ndandiri palive nomwe mbanditi iwe ndiudze koyenyaya waitaura nezuro wakazoita yatakataura nezuro yawaiti ndakupinda ndakuita ndakangosheya but handida kuzofollowa because ndandiri busy shamwari ndandirisiri kuarea ndandiri kumwe ndakuudza alright saka ndandiri mubhanditi ndandinei pafoni right now anditika mbhanditi uyo akavharirwa ari kujerere kupretoria rinonzi New Lokuria kana Mamburu iroro antoona saka ariko kudaro uyu akabatwa 2017 ane 5 years aripo mufana uyu akapinda 24 kuzvina 29 saka iye akuinsista akamira panyaya yake kuti akabatwa nevakomana vanga vane vachitsvagwa nenyaya yekuti vanga vaine vari in position of firearm but firearm yanga yakatombokomita murder saka one akabvuma kuti futi ndeyake akatotongwa 15 years saka ava vamwe ava iye nevamwe ava vakasara aripo nokuti vakabatirwa ari kumba kwake saka unozazvoita mapurisa anongokubata imesi kana asvika panzvimbo akabva ngotogwawo ipapo saka kuti achibuda manje ihondo asi dhowo vamwe vari kumubvisa panyaya saka atira kudzokera kuti hanzi major chakati izvo chindai kufa toda major anzani prosecutor ngachiya item decision yekupedzisira ngachita decision yekupedzisira because 22 achadi chinyaya iyi yagarisa nokuti munhu akabvuma kushera akatotongwa kudhara kutoseva saka ari kudzokera koti saka ndoda kutomboudzawo madiaries mamwe kwete vese just a few kuti chero tikakuti tsvaga lawyer ndere mahara here yes we are live okay handisi kubvunza because pane zvandoda kutaura hangu zviri different but ndoda kuti ndingoziva kuti tiri kuita conversation tiri two here kana kuti I know it's fine I know alright no kana malawyers achitsvagwa handiti zvinodependa nekuti lawyer wacho wamuri kudhila naye zvakamira sei at most
lawyers vanenge vari ma-private attorneys, they would want my payments. Vanotocharge ma-legal fees avo pachezvavo. Advantage inozoita vanhu vanenge vachiuya through inimi kana kuti through isusu ndeyekuti vanowana ma-negotiated fees akasiyana nemunhu kana ari walk-in. But legal fees are paid pachezvavo, anotobhadharwa ega. Zvakatosiyana nesituation yanezuro yepa-live yandakaita nezuro handiti kuti ndakaita live nezuro ndikamenshona about another story yemukadzi ari kuprison. Ndikabva nda-approachwa na-advocate akati ndakazwa live yenyu nezuro general. Nyaya yemukadzi uyu amuri kuita ndiri kuzviofa kuita free. Ya akazviofa, yes. Akaofa ega mugroup ega ndobva azondifonera paofa kati nyaya iyoyi ndoziva kuti naatoni ari kuiita kana tikagona kuwirirana nehama ndataura nemumwe atoni aripo. I'm prepared to take over this matter free. But at most ma-attorneys ese anotocharge ma-legal fees avo. So it will be the responsibility of family members to pay. Kana family members dzikatiwo dzashaya pamwe tinodzoka kwatiri dzoti general kana dzoti sismeli ndaita problem yekuti takachadhiwa 10,000 but tawana 5. Imimi because attorney uyu ndimi munomuziva handiti mune makamuengage based on the work that you are doing. Makusharaura naattorney kuti chitambira 5,000 vatu vanotsvaga imi. Kana kuti makutsvaga mari kuma-followers vanofollowa ma-programs. Because kubata kuti ndakaita a similar case yekuti munhu akapiwa bail iye asina hama dzake dzisingazikanwa. Then vandangoenda kugroup and my members akati no general, we are going to pay bail for this guy. But legal fees are paid and law firms, they do charge. Out of pay quotation inoenderana nenyaya yacho. But advantage inoita munhu anenge achida kubatsirwa nenyaya iyi ndeyekuti anenge achiwana ma-negotiated fees akasiyana nekunge munhu apinda akazvimiririra. Right. Waanswer pana ndichida saka zvandichaita ndichakupa pane manamba mazita ndichakupa vanhu vachakubhadhara ma-legal fees yekuti maybe utsvage lawyer rikwanise kubatsira mwana uyu musi wa22 kukoti. Saka unozongonegotiata wewe unozongonegotiata nevanhu ivava kuti haufa. So what we have done is handiti ma-law firm aya zvavanoita nekuti ivo vanenge vachitondawo business handiti ndo basa ravo rekudhila navanhu vakasungwa handiti. So zvavanoita vanotokuapproacha iwo, but you need to be very careful in my engagements aunoita nema-law firm aya because vanotanga vaziva track history yavo kuti vanogona kushanda zvakanaka here and vane ma-success stories here handiti. So pavanotokuapproachawo paipai unotowadza kuti inini people that I would be bringing in for you to assist handiti vanhu vanenge vatoriwo vulnerable vatouyawo kwatiri vachida kubatsirwa. Saka obviously we cannot talk about your normal legal fees that you charge. Makasununguka here kuzopawo vanhu mafees ari nani, and besides mafees ari nani muri vanhu vakasununguka here kuunderstandawo ma-payment terms handiti. So you discover that panotowana vanoti aiwa isusu tinoda strictly cash variko vakadaro, but kunetowo vazhinji vanoti aiwa no, since they are coming from you kana vakangoti ndiri dhayari ndarefewa nasisimeli whether ndiwo wafona kana hauti, but munhu akangoti ndarefewa nasisimeli handiti akapuwa zita imimi sisimeli you are able to verify the name handiti. Because inini ndinotoudza vanhu kuti munhu akakufonera yari yega achiti ndarefewa nageneral chero akashandisa zita rake chairo muzoti ngaapuwe zita raanoshandisa pafacebook ndoona ndinoverifya naro iroro zita iroro. Ndoona kuti pamwe ndakamboita conversation naye pamwe ne-whatsapp call or conversation tochibva tatomutaiva ngaapiwe at least mundingizipewo pamaterms and so on tichibatsirana. Because ukasava futi careful vamwe vanoti kana hama dzavo dzabatsirika kana kuti iye pachezvake abuda haachabatsirwa. Exactly. You see, so you also need to be careful so that you create relations akanaka nemaloya nawo kuitira kuti vamwe vanhu vanenge vachibatsirika because vanhu vacho vakawanda. Right. Konyaya leta yapapi naishotoni. Alright, nyaya aleta handisati ndataura naloya wake handiti because loya wake haasi kubatika. Anonetsa kubata. Anonetsa kubata. But conversation yatakaita handiti inini ndizvandinoita ndinoti ndikapiwa makesi anenge auya through inini handiti ndinoisa muplatform yemaloya kandoshanda nawo handiti ndovabvunza kuti nyaya yakadai so iyi tinodhila nayo toiita sei nezvayo handiti. Now chinhu chakanaka chinhu chiri an added advantage pakesi yaalert
mwana arikuti aka-traffic wacho vapenyu. Handiti. So the arrangement that needs to be done is that the arrangement that needs to be done is when we speak to the attorney and it tinoda kuti attorney aite an application to court yekuti they are calling in a witness who is the mother to the child who is alleged to have been trafficked and it now because my ava manje muningi nawo aleta watinotaura naye ari panze duzirai hondo anotaura kuti vari kumachonyonyo mai ava vakawanikwa mai vaya mapurisa akasvikako vakasvika taura kuti vakawanikwa but handiti makaona kuti vane process ye-interpol yekuti vauye as a witness takes long but zvakatofanana kakwaina loya wacho akandifonera achiti kwanzizvo hanzi zvakaoma hanzi panonetsa kuti abude nokuti mai vacho vemwana vakasvika kuti inhema handambomupa mwana wangu ndikatogozvishawa mwana ndikanzwa kuti mwana ari South Africa ini zvakatonetsa kuti mwana akafamba sei saka kusungirira munhu ko painde zvavakataura ndiloya wacho akatondinzwa daro kwanzi hasi simeni pakatoipa mai vai vatonyisa munhu ujeri chaiko kwanzi vakutonyatsoramba kuti handiti witness mwana wangu akaita zvekubiwa kuno handakudziwa kuti mwana ndo South Africa ini mwana ndakanga kuti ave kuSouth Africa saka pakatoipa achadhonza nguva refu vari state witness exactly but makanzwa kuti mai ava vakatokumbira kuti naye ndotadza kuenda kumurume here nekuti murume wangu hadi vana ndichengeterewo vana vana mainini nyacho ine maburi ameno tichafamba sei nyacho ine maburi ameno ndikatigonza kana vasangana koti kana vakatodara anotonyura anonyura ndozvaitagona ndoya zvikanzi achazuti ndini loya wake but tuli speaking panyaya ndidi kupa iva force hope anonyura munoti mai vasiti ndira kutaura ndinotomira zvakanaka ndo vanga vari kuwatakatemba navo ndo vanga vari kuwitness mai ava vaingotaura kuti zvakataurwa nemurume wangu inimika zvakataurwa nastepfather because hasi murume kunyepa kuti zvakataurwa nastepfather kunyepa inini ndidakapa mainini aleta mwana watete vangu handiti ndidakapa mainini mwana ndikati ndichengeterei that was enough. I think vakaudzwa nemurume wavo kuti vataure statement iro handi murume wacho akanga achexitota mari kuna dudzirai kuti ndipei mari ndino withdraw saka ndofunga murume ndiye akati statement handi vanoda murume kukudza vana saka vakati taura statement iroro vanhu vakaoma vakadzi vakaoma iwe kufarira lula mbolipop kudarika vana vavo mwana kutambura zvatakazofungawo panyaya aleta iyoika takafunga kuti isusu let's also visit aiwa mina ndipindura tukanzi it's safe to discuss people's permission inyaya itori pano padiaries inyaya pano padiaries dzimba dzemabwe inyaya munhu maybe hamusi kuziva munhu atiri kutaura chete but inyaya yakatouya pano ende munhu tinotomutengera chikafu ari kujere munhu anototombomufonera ari kujere guys muri kuziva musikana yatofonera ari kujere anonzi aleta watinofonera pano tiri palive achiti regai timbofonera aleta nhasi ndiyo nyaya yake yatiri kutaura musikana wemwana wokunzi child trafficking uyawe anomuona wokunzi child trafficking uyawe ndiyeyu saka ini tototaura naye hazvina kana basa inyaya itori pano saka musavhunduke zvenyu itori papublic nyaya itori maoko edu nasheltoni itori nyaya yedu ndafunga tiri kudhiskasa vanhu vekuti mhenu havasikamu kana kuti chii nyaya itori pano palive pano aiwa inyaya iri payo yakatotangira kulive tikutozamba kutsvagadzira dzekumubatsira aleta tisakatotsvaga loya iroro tisakatotsvaga pano padiaries pano loya iroro rakatobva pano padiaries pano ruti yandiri kufunga yekuti mai ava vashanyirwe munoiona sei vekuzimbabwe kwete hatitapa kwakaenda mapurisa zvinoita zvinoita akanotaura navo zvinoita akanotaura navo different person asiri veukama akanovatira akagara navo pasi I think zvinogona kuita izvozvo but kumachonyonyo kwakacho kanonzi variko ndiani unosvikako aiwa but munozwa tika whoever would be going anenge achisvika and obviously anenge ari munhu anenge ari tactful in terms of my engagements anoita navo because hatiti munoona this other partner wandinoshanda naye ari kujoburg anonzi Gladys ari kuenda kuzimbabwe muna April kunoita passport yake handisi saka ndandakamuti Gladys when you go because remember tine nyaya imwe yemwe anonzi Tambo futi mamuzi yakatambo pana Tambo watinoda kuti tinoona vana vake vari kuHonde Valley handiti so ndaiti nini kuna Gladys
kana uine madays akati one day handiti wabva kunoona vana vatabu kuHonde Valley handiti can we not arrange kuti uende kunoonani amai vemwana avo just have a conversation woman to woman you know kungonzwa kuti vanoti noti kuvanyengetedza because even kana ukavanyengetedza vanhu vakadaroka anoswa kuchinjira futi mukoti vakatongwarisa mai vacho vanokuchinjira ikoti. I think that's a good idea. Kana zvichiita ndokupa phone number dza unadzo here phone number dzadudzirai munin'ina wacho munini moronga tofanira idudzirai nhasi anowanzwa amba malive edu awadza kushota maindate live masikatika ndosaka ashayikwa maybe then mukafonera dudzirai moronga date oronga date naye oenda naye andoona kunomutadzai papa natete ndivatete vavo kwavari ndivateteka bai vemwana voshoita unatete kwacho nekoko vosvika vodi voyesera zvakanaka kuti vasimuke vadi vakwanise kuti vaende kuita witness handiti yekuti munhu abude agarisa anoita vedu wedu agarisa nemumwe munhu asinei nefamily ponzwikwa kuti zvakamira sei kana vakabvuma handiti I'm sure an arrangement can be made kuti vauye hazvimbotineka agarisa process yekuti Interpol inotora nguva yakareba agarisa ende izvinoita agive up manje angochezva zvaita akatombofunga mweya kuzviuraya unozviziva ndakazvinzwa tetemene aida kuzviuraya ndozvakafanana kanenyaya yaFaith. Faith akanga akuda kutozviuraya ndikamuti no Faith you can't give up uyazowana advocate vati vari kutora nyaya yake mahara handiti and the same thing even namaili uyu musikana wekueastern Cape uya weko haikauya uyo akambe ngaafona ini ndakatofonerwa navanhu vangu vari museo kote iye usiku kuma9 ndakafonerwa navamwe vakadzi vanga inavo museo vachinditi hama yenyu panapa iri kufunga kuzviuraya tashaidza mapurisa havasi kuuya takushaya zvekuita fonerai mapurisa kucharge office because mapurisa ari kuda ekumaseo dzayanga abuda tibatsire mufonera mapurisa tangofona last number yaafona ada kuzviuraya but we spoke to her we prayed with her we encouraged her and she got out of that idea vanhu kana vari mukastodi vanopinda panguva yakaoma kushaya zvekuita especially ukataura leta nokudza kuti sisi ndaneta zvakafanana ndeve more than 5 years ndiri muno nyaya yacho haiende koti ende vanhu vese vapinanzi ndini munyuwani muno ndiye akutotonga mumasauzi imomo vanhu vese vanopindwa vachibuda vachimusiya imagine kuradza kwazvinoita vanopindwa vachimusiya arimo koya vanyuwani vobuda vomusiya arimo vakomani agarisa kwakapinda uyaya ane mumwe akambopinda akamboya panapa takambofonera vari kumasauzi ikokoka aine mumwe waiti kwai pakapinda uyu ndichitoti uyu unogona kutogara naye nguva yakareba uyu akauraya mwana womunin'ina wake akakanda mwana womunin'ina wake paflight wakainzwa kukanda kubva pa40th floor kunowira pasi akafa chine 3 years chimwana akasungwa kasemomo akatobuda akatoenda akatonogarawo akatonogara ndofunga gore arimo akabuda on ground yekunzi kwai pfungwa dzake chichi but angari takataura naye panapa isusu akati tikatoti zvakafamba sei akatondedzera nyaya haasi tombori munhu anogwara uya vanenge vasingarwari munozva kuti jisismeni dzimwe dzenyaya dzevanhu vane matrial ari kudhilewa handiti unotoona kuti matrial anenge achidhilewa maybe isombori kana mhosva yaloya inenge iri mhosva yestate senge zvakafanana nenyaya iri kunonzi kunxama kuku handiti yekuti state inoti munhu akauya kukoti nhasi zvonzi mushina hausi kushanda dzoka yemangwana vodzoka mangwana usenzi aiwa mushina waishanda uyauya waakushanda but anooperate hapo saka weye next month kana havakupe next month ndokupa 4 months ndetiri 4-5 months 4 months you see so zvazvinodaka zvinoda kuti manje handinoona zvamunene kana mukanga madziva kuti ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa handiti musatora route yekutaura naloya kuti ko zvakamira sei handiti kufonera prosecutor straight into zvandoita straight DPO muzati ndine interest panyaya iyi because I'm a community leader ndazati chichiri kuitika investigating officer akati ma-investigations akapera handisi kuti munhu haana kupara mhosva akapara mhosva kana achitongwa ngaatongwe atange kusevha mutongo wake you know and so on so it is also very good to take it through the route ye-state itself into zvandoita maybe ukamondotora advantage yekuti ndinoshanda mumakoti but besides anybody can do it noona vanhu vemacommunity treatment vanorana maorganizations vachinotaura neprosecution kuti nhingi ngaasapiwe bail kana maprosecutor achitanga kuteerera zvinotaurwa nevanhu vemucommunity kuti nhingi ngaasapiwe bail surely they must also
true. Very true. Very true. Patipa tipu wagona. Ona isismeli munhu wambotaura naye anenge ari mukati handiti ari kucollege handiti ngaakudze koti yaano atenda akati ndinoatenda koti parandbank mukoti koti b handiti it's very easy for you kufonera parandbank court number dzeparandbank court dzinowanika pagoogle mukafona mukadayirwa moti ndinotaurawo naprosecutor ari responsible for court b alright handiti court b yaya kana maiudzwa munoona kuti which one in particular handiti uyu munhu wedu anenge akakudzai date akaenda koti ndinotaura naprosecutor akaita nyaya yake ati musi wa25 March munobva matopuwa nhamba dzake dzekuofisi kwake good handiti dzimwe nguva vape maselfoni mukamufonera moti ndinoda kuti appointment yekuya ikoko kuzokuona kazhinji kacho vanoramba kuonekwa mobvati handikwanise taura pafoni ndini nhingi community leader I represent group rine vanhu more than 100 something I represent 200 something madiaries or 400 something diaries Zimbabweans on my page or on the community that I lead. We have got an interest nenyaya yaushu handiti takataura neputakata nyaya yake akati zvakati takataura nemunhu iye wacho ari kuti handisi kuramba mhosva kuti nyaya yangu ndiri kuiramba but ndiri kuda kuti ndingoitirwa speed trial the public table pari kunetsa kana zvisingaite ngaapuwe bail can we instruct lawyer wedu to come back and apply for bail on new facts good saka wagona iwe toda mukomana wachinaye panapa pawe wemabhatiri uya toda tomboita iyoyo iyo because maprosecutor sisinelika vanorarira nyaya dzevanhu ndasinati kune imwe koti so kunonzi kuado manditi kwanga kuchitwa nyaya yevanhu vekuzimbabwe vakasungirwa nyaya dzakadhako I will tell you about the story but zvandaona manje mukoti momoka yanga ichitwa inonzi chibhubhubhu faster because the clerk of court anga achiti handiti long weekend saka ndiri kuenda kumusha saka ndangoya panapa handina time kotro yenye yakazarisa saka nyaya yehobo dzapostponwa handiti postponwa because clerk arida kuendake kumusha nhasi zuva resera nhasi anofanira kushanda until 4:30 but angada kukurumidza kubuda ino holiday kai kuti akurumidze kufamba handi mukuzona but it's so wrong gatesemeli it's so wrong because zuva vanhu nhasi anofanira kushanda until 4:30 yeah true handi mukuzwisisa but you discover manje kuti izvozvizvi munhu anoposponderwa nyaya vanhu vese vangachiposponderwa nyaya dzavo dzakachipiwa madhese kunana April May handizvona handiti simply because somebody wants to drive kuenda kumusha kwake zvinhu zvaanogona kuti after 4 dai izvo zvatopinda munzira hatitanga kuti sei tofamba kuenda dai tese tichidala kumabasa kwedu kwaishandika here hakushandiki apo hatina ndiri nyaya ndazovatsura ndachindibva ndangotaura since tiri palive vanhu vese vachinzwa mazimbabwe dzikava zvezvinhu zvavanenge vafambira munoziva kuti simeli ndanga ndiri kunyaya yanhasi ndavatsura enda handisi kuti vanhu vanogona kutaura pagrupu kakuti musataura nyaya dzevanhu ndavatsura because it was not necessary for them kuti vasungisane nenyaya dzakadaro mukomana anga akasungwawo yakabaya munhu nebanga pahuro pesabu kubva paseri penzeve kudzika pahuro pesabu iwi mazimba saka anga mazimba vese vari 2 handiti ende anga akasungirwa attempted murder because uyo haana kufa handiti tinzwa inyaya yacho twakadenana nyaya yekuti nyaya ide ya2019 hanzi taiona bhora mubhawa uyo nyakubayiwa kwakuya kwakumira pamberi pangu bandamuti bva pamberi pangu uri kundivharidzira ndobva aramba bva watanga kunetsana kwakuburisana mapanga kwakubayana tv haisi yako ndeyemubhawa Manchester United neChelsea zviri kutamba ndezvekubritain bhawa racho harisi rako pawanzi munhu akubharidzira pamberi mubhawa wegona ngomira kana pasaidi ukatanga kutoona bhora mukasanetsana so vanhu vanonetsana zvinhu zvisina basa iri zvava necriminal record atongerwa 1 year in jail kana kuti anobharidzira fine ye2 months ye2000 rand I mean uyu mumwe hama yedu akabayiwa atiwane permanent injury wanga wachatofambiri kuti straight handi mukuzona handi patowane rurengo apa nenyaya dzekuti vanhu vakatodza kungokontrola enga yavo chete nezvinhu ndavatsura vese wagona ndavatsura vese kazviswa not necessary guys mubhawa tv yacho haisi yako dstv watsura wakabhadhara paakaenda pamberi pako wakati kunyanomira pasaidi
rege kana vanhu votitodzingwa edu munototi kwai vakaipa vana vemuna chiizvo we give people an opportunity yekuti vatimukire handiti munhu kana ava mupredicament akudza kuti kune madiaries thank you lucky enough handisindi kuchitaura ndiwewe munhu ari ukwawo ari kuchitaura Port Elizabeth for nyaya yevanhu vakavabharirana sekubira mubawa revaridzi achijaje vanhu isusu like what we say paprograms dzatinoita idzidzidzi dzekubatsana navanhu vari mumaprison we don't judge people tinoti yakatambika handiti munhu wese deserves a chance but that's fine everybody deserves a chance but let's also be able to talk to vanhu vasati vapara mhosva vari kunze vasati vawanikwa vaine mhosva kuti there are things we can avoid. Amen. I think you've got a point there. Ne point ikapa. Mumwe muti ndichita live ka yekesi yandaita handiti vanhu vanokomenda mumagroups mukuti hanzi zvamuri kuita zvimwe kukangasa makambobirwa here makamboponderwa hama here makamborerwa hama here muri kukurudzira kuparwa kwemhosva handiti and to some extent people are right handiti but ndakazopindura vamwe ndikati guys in I do understand kubirwa ndakambobirwa tv sisineli ndichipaonetura kwa okay iri surprise yemukadzi musebhedhedhe rake 75 inch yandakata leba yairwadza mukuzwa ndichipa unoitoraka vanhu vakatova ndichiidzikisa pamba ndichiisa mumba takazonzwa nevanhu vanga vazobika pamba iye mukadzi wangu asipo kuti pamba papwanywa tv yatorwa ndisati ndatomboivhura kana box handiti munhu akandibira anogara padhuze pamalaini pangu ndakamubata nanhatoka achimona anabobhira akasungu ndotoita same South African hapana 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 kana zvadombomiti mukuzvikisa so we do understand how it feels kuparirwa mhosva we don't judge people handiti but even at the same time tinoti isusu munhu ngaapuwe chance whenever we have an opportunity we talk to our people kuti ngatimboziva zvatakafambira. True, very true chokwadi. Right, muri kuzvinzwira guys. General, thank you very much. Kana tichange chipatana kusati tichaura kuti haufa tikauya ndichaona vangwachi vanoda kubatsira muchinda uyu ndichakupa mazita acho then udile nawo tonoti musitana papi tichingozunzwa nemi kuti zviri kufamba sei. The page ram commercial to knows the People's General and it the People's General guys ndo page search page the People's General Shellers the people have got the People's General no Buddha the People's General Shellers ndo start again but ngoti the People's General not Buddha Shellers pumberi antika inde muno follower ano batsira zvokuti do especially nyaya dzekuma vanhu ari kugara kumajerejere idzi achivabasa patanzania hama exactly nyaya dzemapepa nechichichi saka guys munhu atori bho zvokuti ndakuzari ndi bhuru wangu handiti let's just go and support him kuti vamboshandisa mumabasa vasasungwa chichi zvese zvinobhadharwa zvinoita mahara we tell people every situation is different maloyers vanobhadhara but tinopa munhu option yekuti nyaya yako enda pauniversity yakati pane maloyers for human rights vanokubatsira mahara nyaya yako enda pakati vari patrial unoenda pakati unobatsirwa mahara. There are so many services that are offered for free but if there are services that should be paid for we tell you manager ulitopfeni kumapage ose pari pafacebook that is kana uri comfortable you pay if you want and it means that we are going to assist you throughout the entire process kusvika munhu waona stationary yako yakakwana. Amen. Saka ndio mapage ekufollowa ya guys, these are the pages to follow instead of kufollowa makuwa kana kufollowa kunibasira kumagroup sina kana musoro zvisina zvinokubatsira ina zvimukati muupenyu hwenyu zvinotokubuilda ruvengo mumoyo kuti pfungwa dzangu zara hatred ukaona munhu dai unotovenga kana unoda kutuka kuhotspot kwakutuka kuzara bitterness. These are the groups to follow guys. These are the groups to follow. Follow these groups. You get something that you learn from there. Ukase dambudziko kana ringe viri mapepa kana richi wotibata sivatamubatawo achizokuvinga ushamisiki kana utombata direct kuti general ndenyangwe kadai so anobva topindira otokubatsira totobatsirana naye kuti ngatibatsire munhu totobatsirana munhu uyaya handi mazvona munhu wedu atori follower futi yepano zvekudaro handi maona atori mudhayari akakwana ipo panapa uyu asane peji rake handi mazvona saka guys ndo mapeji ekufollowa
handitika ndingakudza yangu kuti dai ndingutaurawo in general chidarika munhu nemune dhata rake nefoni yake asi ndingoti mapeji akadai so anovaka unovakika unobata something pazviri manga acho dambudziko hautye kuenda noti ndawirwa nedambudziko murume wangu asungwa ndibatsirei handika anotobasi patototadza kuziva kuti munhu atobvunza iyei otodudza kuti dai notashanda makoti anenge atori nani kuziva pane isisi hani mazviona saka a few weeks ago ndakataka kuita nyaya yangu I just wanted a parting shot hangu ndingopa an update of something that I thought you need to know. So I was dealing nenyaya yafaith handiti faith ari kucollege yekujobeku handiti kusansito faith nyaya yake aitengeta vana veafter care handiti achitengeta vana veafter care iye akazoona loya wemaharau nezuro saka ndopa mwana mumwe musimana abva aita sei achigeza aiti kana vana vakuzotorwa senguva dzinodzi aitanga agezesa vana chi vabereki vavo vachizovatora saka akasiyana namvura inopisa mubhati zvino kuti unogona kuvaraiwa ukanganwa exactly vana vofamba chimwana chese 2 years chajambira mutabhu memweri ndobva chatsva chimusikana saka akazonzwa nekuchema kwemwana handiti ndobva adzokera kubhathroom kwegamba anotora mwana saka the first thing chaakaita akatotanga kutotora mwana bva atoshaidza uber murume akaita zveuber but iye akashaidzawo imwe uber ndobva vaenda paprivate clinic iri padhuze navo handiti bva mwana atorapwa chichi ndobva azoti ari munzira achifonera murume wake murume wacho achibva azofonera mai vemwana zvanzi ngatitangane kuclinic yakati but iprivate ndobva vasikobhadhara mari dzakabhadharwa ikoko mbva mwana arapwa handiti saka ndinoona kuti uchisvika pachipatara kapatoita emergency treatment there's fasta mobhadhara izvozvo handiti hapatine pakunoadmita pataurwa nyaya dzemari dzekuadmita pamaprivate hospital ndobva vaonesana vese vari 3 kuti isusu hatina mari iyi pavatoadvise gona unoipatara kuti no sinzi zvakakosha tazviita adona network adona ndofunga afonerwa anofona big eish ya panenge pafamba satani vasikana panenge pafamba satani hey pakreshi mwana unopinda mvura iri kupisa imo masikana uri forera udzise uri kusara nevana vemuno eish mama one winda mama one kuchichiutika nefoni yake right segaiti mumirire ti ndibve ndangoti wangu yatafadzwa nditaure yatafadzwa handitika yemwana uya ndofunga mazuva apfuura mukuzati regai ndigotsvaga regai ndigobata faith wacho regai ndigobata faith wacho mugoya moinzwa regai ndigobata faith regai ndigotaura nafaith wacho ari mujera handiti no handizoti ave nefoni here then mugoinzwa nyaya yacho zvisere handika mugozoinzwa nyaya yacho zvisere handiti right saka guys muza nyaya yemwana wayo akatorwa namai vake uya handiti wokutorwa namai akainda mukomana uya mukomana mwana wayo akatiza zuru akadzokera kuna bhuti vai vakanga vamubatsira mudiaris naimi ndiudzeiwo kutoita kunge unenge watove miedzo chaichaiwo akatiza akadzokera kuna bhuti vaya nezuro shakira uya ndikuzviri kuita ndibe ndikubika mbora wangu wandakapiwa namai vaya nezuro zvozvo zvirapapa ndiri palife ndichakoma ira ndifonera nzvadzi vaya mbora wangu wandakapiwa namai vaya nezuro kuya ndicheke ndoka tomatometo zvose mukati membora waisa mbora isa mbora ya pakaipa ndagara tozati hamundi mbora kudzana ini nadhetiso chatiri tu tozati hamuzvidi zvana mbora izvo wokuchilonga bora it's a vegetable, the one that I was making, that one that I was peeling. Hello. Ndaswera maswera sei azvadziko ndimi zvama kutopinda busy ndimi. Tapinda busy manje ndachona unoshaya kudziramwira. Unoshaya kudziramwira ko zvako adzoka kukumba kwenyanga ndi mwana uyu. Saka kumba kwenyanga atobata kuti ndekupi kunofamba waso.
asvika patinoshandira akasvikira last time ndo paasviki aziva kuti ndokwira kombi iyi ndoendako pane iri padhuze nepatinoshanda kokwai chii chaitika anyway mai vake vanenge vakamandidzira kunomusiya kuna bavake angotiwo vachibuda iye achibva angodawo ko manhikikiri mari aiwanepi handizivi kuti mari aiwana kubva ndambomubvunza sipanga kuno kutopangasara naye 20 rand chete mari yakanga ainaye vanga vatotorera vatosiyira baba vayo hey zvakaoma saka asvika achiti kudii mwana atongosvondozviripo takaizoenda ndizoroti tasimuka kumazuva ndikati ko mama wako inga vakanga vandiprosa kuti nhasi vasumuka vachiuya nepano vachida nepano paatosvika naiti mati pamwe vatori vese akutoenda izvaiwa akarobva kudhobhek saka vanga vachitaura kuenda naye nhasi kuzimbabwe baba vacho vanga vakutoti vanosara naye asi baba vacho navangarodza kuti havasi kukwanisa vasare naye vachiona kuti haasi kuzvifarira saka vaida kuti mai vachona vainde naye but mai vachona vanenge vari kuti situation yavo haina kumira zvakanaka topafambisa sei apa pari zvino pane mumwe hanzvadzi yamai vachona yandakawana namba dzake ndichitangana naye manheru anhasi ari munomu ari kudhuze nepatinogara but ndisangana naye manheru kuti ticharasira mwana uyu kune munhu njeka zvinogona kuipa nokuti mwana uyu anoziva ana sekuru ari muno adii kuenda kwasekuru ikoko asi ari kutiza chiya kwenyu I think mwana ngachingoenda kumusha kuna nasekuru vachona angasiya ruzivo vanogara kupi saka ivo ana sekuru vachona nezuro pavakaswera vaina mai vachona vaitovaudzawo kuti musachaendese mwana kuna baba vake saka pa nhau yava kutorongwa ndeyekuti vakutongoita kuti vangogara naye ndofunga vamwe sekuru vachona vanda zvemadhelivari vachatongomirira kuti anouya mota yavo yanziri kumusha painodzokera vanogona kudzokera naye kana kuti vakanga vawana mari bhasi anogona kufambira nebhasi nokuti mwana uyo aida kugara nasekuru vaive kuzimuka ngachingoenda kumusha nogara nasekuru vekuzimu vaya handizvo zvona iwo ndo zvaanga ari kutaura kuti ndo zvaari kuda right chigai tange tanzwa kuti tiwe kuti chigai tange tawa kuti sekuru vacho vachataura motaura navo kuti kudi kuseni mozondudza iniko zvinogari ndimbofanira mai vacho ndiwe kuti problem iri paiko kuti varamba chiudzisira mwana alright ndatenda pakanaka alright hanzvadzi zvakaoma vatove nemwana atopinda maoko mavo kuti uchadzinga mwana hazviti ucharasha mwana uyo hazvichaiti mwana uyo atotoenda kuachidzoka pavari zvakaoma foni namba yamai yakadzimwai wakuzimirei kufoni mai vacho zvakaomazvo haana kuzondibata tumbare vekuti varuda musikana webasa mai vai havana kuzondibata akangotaura palive haana kuzouya kuseri ini ndandisinawo nhamba dzake akangotaura palive paya akati ndoya kuseri ndozokubatai haana kuzovhera uya kuseri kuzondibata foni yavo yakadzima mai atati tinzoti problem iri papi takavawana mai vacho takavawana foni namba yavo yakadzimwa mai avo apamwe avatori namagetsi kwavanogara foni namba yavo yakadzimwai phone number yavo yakadzimwai phone number is off. The phone number is off yamai vacho. Bedweka, I just pray kuti mwana yangu torona aende kumusha. Aramba ari mumaoko ehanzvadzi yedu ikai.
Vedweka munongosina kana mukadzi cheche anogona kuti newe ndiani iyeyo ndanda kuzvigamuchira ndina kuzvironga izvi ko ndiwo akutogara pano zvadini vanzvadzi havanote kugona kusatata pisi kumba kwavo nezvinhu zvakadai izvi vanogona kusatata pisi chako zvakanaka nemunhu nezvinhu zvakadai izvi because remember zvinhu zvanenge vasina kuzvipulanira guys yapakaipa regai tichaya kuramba chibata mai ava kana tavabata tonatenga taona kuti kudi mufoni namba yavo ndofunga pamwe kuda yakadzima mheni yakadzima or something regai tichaya kuvabata tigozoona kuti vanenge vachiti kudii nyaya dzakadai dzoshungurudza idzi mai vacho vakwanisa kugara nemwana nokuti vakangopinda munomu manje manjewo vari tochengetwa ndosaka mwana ainyepa achiti mai vangu vari kuzimbabwe vanhu aitoziva kuti mai vanomudzosera kuna baba kachazivi lisa ari kuna mbuya vake lisa guys mazvionera nditika mfoni haisi kupinda kana ndazovabata ndozokubata saka guys ndonyaya tanga tinaenda sindapedza ndaita live maskati because ndoda kubuda time pane kwandoda kuendawo kana baba vachinge vatoda kumbobuda unongobhalanisa kwese andisaka ndabhalanisa kwese anditika ndabhalanisa kwese guys ndabhalanisa kwese saka zviannouncements zvandinazvo ndezvekuti vari murustenburg muno varagari vemurastenburg kuna jamaster ari kuuya kurastenburg muno murastenburg musi wa25 muno murastenburg muna jamaster uyu mukomana wemashaba uyu hello mwari andi muri kuzviziva hello mwari pane vanhu vari kuda kundinzara mwari saka right Rustenburg yes let's go and support guys let's just go and support andika tiona kuti zviri kufamba sei hanimaona hande itino supporta zvakare vaya varida kuzoitawo meet and greet tete Tilda anditika mondi bata ndonyora mastenyu pasoti muri vangani food you are going to be given food chaungosvika mavenue wona otete Tilda uchiwa morosawo kujobek uko vari kujobek kutora mapictures navo anditika modlawo lunch navo anditika modiyo modzokera henyu kudzimba dzenyu anditika vanoda vacho munenge muripo pane meet and greet yani yaandi Tilda nasisimeli asisimeli asi havanavo meet and greet because magara tongosangana everyday zasisimeli hazvisi zvemeet and greet anomuziva nokuti everyday makandogona tofuma ndavamba kwako anomaona kai kwaitika nhamo ndotosvika saka hakuna zvemeet and greet anomaona meet and greet yatiri kuda kuita ndeyasisichi ndeyatete Tilda anomaona ndeyatete Tilda meet and greet saka if you can my diaries come let's dine with Tete Tilda before muswa 2 nchakupai date ngogara mani pamazita vanoda antika kujobek ngogara mani pamazita vanoda ndinyore pasi ndizonyenza kupai date kana uchikwanisa kuvavigirawo bhodhoro recold drink vavigire if you can bring here any present any nice gift semunhu anobva kuzimbabwe antika vachidzokera futi kuzimbabwe just bring here something anomaona bring him flowers just to show a welcome to show a love bring here something next before muswa 2 antika ncha I will give you the date chechero chimswani hapana mari inobhadharwa maiska iwe ndoonotoya kodla lunch yedu hapana mari inobhadharwa ndambotaura zvemari ndambotaura zvemari meet and greet hapana mari kutombobhadharwa anomaona zvakare pane mwana ari kutengesa pane mwana ari kutengesa magroceries ake andika kuzimbabwe handitika guys let's support business remwana uyu mwana wachiseli magroceries ese amunoda all the groceries that you want ari kutengesa antika iwe chakungoisa order tengera vabereki grocery muri kwamuri diaspora mwana maprice yake ari pasi anongonodropa chi magroceries aya kumba anongonodropa magroceries aya kumba ndikaenditsvage link yake ndikupei so that ane whatsapp group munogona pinda muwhatsapp group and motaura naye muwhatsapp group muona kuti zvinofambiswa sei and you start from there anditi maona tenga magrocery akuendesere ane price iri pasi magroceries ake ane price iri pasi saka zviri kuramba kuningirira oh it cannot pin from a different phone number eshindotumiraniko
Kanditumire andisilina mapini. It cannot get it from a different phone. Let's put it online. Muyai kuseri mundipe master muisa basta kuseri ndinyore kuseri. Antu vanenge vari pabasa zvino ndopinigona niko. And I was but then one but cherry would say, yeah, can put try cherry. But cherry I said, the cherry at me. So panic a panatitude than a Mosha TV. And it panic a panatitude than a Mosha TV, panic a panatitude na Mosha TV. Mosha TV is going to be there. To buy it, I would like someone to buy for me from SFCN to blow up, please. Cynthia, didn't know Tenga, didn't know Tengera. That's my other party time job. Didn't know which Rachel and Dokura run around the edge. Do you actually can't have linky, but what do you link up and Chisa will ram? Part of that which in Dipemun, what's up? I can't and give me Maggie, Nduku for dry, you are some comment section. Okay, some comment section in the pina. Maggie Nakusakuni, Kikwago, what's up, Kwako? Maginda kusira WhatsApp kwako link hiyo chitora link hiyo iwe ukande mu comment section ndozo pina tora link ndozo pina sakone pina Mosha TV azo apinda pakuti anenge angushanyawo wake anenge ashanyawo saka zviri kuitika aripo saka se zviri kuitika aripo zva Mosha TV obviously ndichange ndichatongomudana naye Mosha ndinenge ndinaye saka se zviri kuitika aripo ndichange chitori naye ipapo saka yamite meet and greet Mosha TV and Tete Tilda. Come and greet Tete Tilda and Mosha TV. Our new celeb in the house, new celeb will be in the house. Our celebrity, our Nigerian celebrity, our Magaro celebrity. Yes, Lil, wanata kuendaka. Janet Ngomo, love you too, mfano wangu. Urukupiko na Janet. Right guys, variku jobe kivese ngatisangane guys. That day ngatingote Derek Fara cheti, Derek ngona kigwa. Mongo ya zvenyu muzotla zvenyu tiri mukati momo ma diaries. Ndikupa first preference ma diaries kakuti mwana kunze mujobeki. But venya sanda nayo ndikaini mbofonera organizer. Tinzwe nyaya yefenyu ndikaiti fonere organizer. Tinzoti aufa. Yes, mama eshukai inda jara to Mosha. Mama V. Kujobeki. Asanda aziva venyu, but chakuza ive. Miraiti nzo organize. Kwena tinosenda chimbo yeku UK. Ndouya ku festival, ku Zim festival. Ndeipi many. Kuti say? Ndiri pa live ne. People wants to know venue yeku meet and greet. Saka nakunda tansandale nayo venue chakudza but hey it's like what kuzwa from the organizer himself. I watch tane venue teta venue on Monday. Venue ne Monday. Venue teta ndakuziya kuswe Monday. Alright abo. Saka venue kana yakusikama ne Monday bo. Ndokudza then muzovawo. Kwa ndakangomirira kazitari paipa takati nditumire zita rachoka. Niki. Ndokuti kati ndipe ziteri pa Melrose akipa hotel. Ukati ndokusendera ndikati kunozara. Remote. Alright, reka ndokusendera issues. Takataura 30 minutes kamusiya takataura zvakawandisa. Ndizvozvo ndisendere. Alright, reka ndokusendere. Alright, sharp. Okay, sharp. Okay, hands in Monday ndo planning kipani venue Monday. So I think meet and greet will be there Friday, if I'm not mistaken. I think meet and greet will be there Friday because Saturday kune ma awards. Kune ma awards ku Melrose akiuko. Guys, guys, Mother Diaries vanononyara kuti ndipfekedzewo mototibatsira guys kuti
Complimenta idress rine chakati guys, chakati nechaka. Kuma awards kuma red carpet ko guys. Ku red carpet kune ma minister. Hanimona. Kune ma ambassador, kune ma minister mamwanenge ari kune na mai strive masiwa vanenge vari ko vana mai vacho vaya vana. Guys, ndoda kuonekerawo. Hey! Ndechida kuonekerawo guys, handindiri ku stage. Ndiri ku stage ku stage ku. Ndoka ndiri ikoko ndatetulda vanenge vari kuvanhu. Tetulda vanenge vari ku VIP. Ine ndiri ku stage ku. Ndichipa vanhu ma awards ikweyo. Animaona. Ndichikweyo. Irene, you need something outstanding, so you need something beautiful. You know now what I'm talking about. You know now. Hey? You know. Right it. Okay, we're going to pin it. Yes, one. Pin in number. Thanks, Maggie. Number ya Maggie issue. Number ya mune groceries. Yana isa waterfalls, yes. Ana isa waterfalls. Ayo, andisikuziva ndikufungidzira. Guys, andisi sure. Ndikufungidzira tinogona kuita Friday kana Saturday mascot. Ndikufungidzira andisi sure inogona kuita Friday kana Saturday mascot. Because my hours manero anditi. Peshu kaenda ku front kwe page uku number dzangu dziri pa front pa page number dzangu dziripo. Ndikufungidzira guys. And sure, ndinangofungidzira pamwe Friday. Zvinogona kuita Friday kana Saturday. Pamwe Saturday makuseni kana Saturday mascot. Since my order riko manero. Hanimona, my order riko manero saka zvinogona kuita Saturday kuya to maybe to accommodate munhu wese vanogona kuita Saturday mascot. Zvana sindofunga handichetana handisendina vagouya. Newe kamchacha ndionewo. Hey, where welcome. You know now, guys. Muda kuti ndigosenzanga vakaporonga kuporonga mucheno kuboronga chii changu vakapfeka chichi. Aiwa guys, aiwa ine hangu kuchena ndinokupfeka ndinombozama guys. Kupfeka ndinombozama ndomboporongawo apo neapo nokuti munhu sandomboporongawo. Hanimona ndomboporongawo apo neapapo. Asi inamba dzemunhu wemagroceries dzakanyogwa kunzi groceries. Inamba dzemunhu wemagroceries. Asiwo guys kana wakuenda panzvimbo pakadai panda vachita aiwa sisimeli chinja icho mudai. Saka zvandichaita indicho yani dressing yangu pano. Chani dressing yangu pano apa. Ndotodza guys I dress nderirishi. Busi nderimo wardrobe muchano chataza ma wardrobe mangu ndoba ndongononga imo wardrobe mu closet mu ndoma chanonga imo. Ndoti guys ndakafunga dress iri pane choice yema dress matatu. Saka pane choice yema dress matatu anditika to compliment ne boost to compliment kuti kandoendawo nemiwo so. Mimi hapana chiporongo tisitaka package makeup artist akagarira ari padhuze. Makeup aripo akagarira aripo padhuze we makeup artist akatogara. We musoro kune vakandi offer zvamusoro kama mene kujobeka. Amene zvo zvari natural hair mufusho kuti achauita sei. Amene kuko zvichafamba sei. Dzakawandisa zimunamba. Magi hanzi namba dzakawandisa panenge pane number 2. Tora dzimwe namba. Pa link ya tora dzimwe namba idzanzi dzakawandisa. Pane namba dzakawandisa tora dzimwe namba. Unogona kuporonga simela nemakanditemba ndogona kuporonga mai mwana usajairira zvinhu zvokuda kupfeka pane vanhu vakawanda unogona kuporonga unotonida maadvice basi maadvisors pasura unogona kuporonga kanzi kana muzotengesa madress mundudzo unokwana here naiwe rutendo unokwana. I don't mind blessing you with a dress if you are my size. I don't mind giving you that dress rekupfeka manheru. If you want it I can give it to you like ipapa ndogona tokupa. But kana uchipfekerana neni uchikwana because ari moma mwe kuti andigoni kuti handichakwanisa kuti ndimapfeke vakomana kadumbuka kanorambisa zvinhu zvakawanda kanotodza kupfeka zvinhu zvakawanda nenyaya yakatumbaka. Lizi namba dzevanhu ndinokupa kuinbox. Nyama iyoyo ndo yanda yakati endi yakawanda vedu kuita 6 mapaper bag mai mwana ndikati nyama iyoyo inopedzwa nani pano 6 mapaper bag ndichatopawo vamwe. Shumpress uri size yangu mbijana. Yeah, Shumpress yes. Shumpress unopinda. Shumpress yes. Cynthia. Unoporonga iwe. Unoporonga kati zvirega arikuda namba ni. Arikuda namba andisikudziona na peshi namba. Ishi na peshi. Arishimwe ndikupe. Unoporonga zvi. Patience namba ndakupa idzo. Peshi namba ndakupa. Zvandichaita ndichangoya nadzo ndoti zvine basa rei. Ndongoya nadzo ndoti guys dress iri. Zvoita here boots iri. Zvoita here. Hanimaona.
kana bhutsi singati mototi haitoiti kana zvisingatoiti mototi hazviiti anomaona ndo totaura kuti toisa here mazvidobidobi zvemu kana tongosiya zvakadaro ndo panenge yakachete papapa panenge pasingadiwi zinekisheni nemaziering unogona kubayirira maziering nezinekisheni kuti ndakachena kandi zvatokanganisa mucheni chinhu chiduku kushe tinogona kutomisa apo anomaona 36 handichina ndakadzigova dzese ndakabva kusaizi yekudhara handisisina zvachose masaizi 36 30 handisiko ndakadzigova dzese remember ndakatanga I started a new wardrobe kapa ndakatanga kusimba saka dzese dzedze ndikasazama plastic eblack ndikazama plastic eblack ndikapa vanhu dzimwe ndikatora ndikapa ndine mnin'ina akauya musikana ndikampa mnin'ina wayo amene kuti masibhegi munoziva zvekuzimbabwe ndakamuona ari kuita kubayiwa nekuchena mai mwana zimbabwe netopi yako ndikuda sketi ya no ipi rumbi ipi indotengesa hembe guys saka kuchena kwandiri it's easy kwete kuchena actually kupfeka it's easy unozoporonga komuaxosi unozichikuita compliment kwete namba iri papi okay right namba dzemagroceries guys akachipa anokuisa magroceries kunonzi kuiku waterfalls anisa magroceries kupi kwese anotumira magroceries akari pasi akachipa ese magroceries ese anawo ese magroceries anawo ese anawo. Can you check that we were wearing yesterday? What I was wearing yesterday? I really goes kubotswana udati ndiunze kubotswana handitengese ndotengesa 190 leni ingapa ndopfeka hembe ndikaposta wani tokuziva kuti chirimo mustock adzinonoki kupera chete ini dzangu adzinonoki kupera ndinotengwa ipapa ndokukanda ipapa delivery fee alizivi torai namba mumubvunze mungotanzwa zvokasisimeni yesi ishumba urise ishumba mungotanzwa nasisimeni torai namba idzo dzimotapiwa nani moti namba nasimeni kwai magroceries une magroceries saka magroceries anokuudzai zvisere arikuudzai zvisere nyaya dzemagroceries kuti mirai ndimufonere mirai tifone timutuone kuti aripo here mirai tifone tinzwe zvisere andiva kufona manje ndandichivada vangu vasingabati foni mirai tifone ndibve ndapedza ndindi tagarisa panapa onai manhamba edu atodonha takangogara panapa musikana uyo aripiko let's hope it will aripo Hello. Did right what you say? Kuri bo right ndiri pa live ka. Saka people were asking kuti ma groceries aya une charge here ku deliver. Aye wa delivery ku Harare kwese it's free delivery. Wow. But kunana uchitungwiza Epworth ke Domboshava chinoito 8 rands delivery fee. Oh, wow. Handi mashinza kune yanga chibvunza ti Waterfalls chindoda grocery right if free Waterfalls uninzwa kusara kwa mahara Harare yose mtown groceries they are for free transport and it asiwo kana wakuzobuda uchinda kumachonyo kunana chitungwiza uko andika mutoko murewa ameno matown mamari padhuza ya zvimareserve chipadza kana kuti kuma outskirts uko 80 rand Domboshava andika 80 rand hanzi ko chegutu unogona kuendesa. For now
tingori kuharare chete. Okay, for now vari based kuharare chete. 24 hours. All right, for now vari mu. And thank you, you want for waterfalls. Yes, number ndidzo ndakapina idzo. Chibva watoenda unombata magroceries ake, they are cheaper actually. They are very cheap. And also you can look out for my specials. Any WhatsApp group ranaro. So unogona pina WhatsApp group wanitika. Then mona panenga chisema specials zvipepa. Motenga uzvinzvi pama special. Animona. Saka WhatsApp group you can take the number yoyo anoku add WhatsApp group and then motaura. Saka magrocery ako aya chaichao. Uri kumbonya kutekesa chine. Tinotengesa sugar, upfu, zvese mazim products because my product edu ese atori kuZimbabwe. Saka delay ukaorder nhasi mangwana grocery rako rinenge ratosvika. All right. Saka mune package. Tinongotengesa pane bulk nevanenge vachida kutenga masingles. It depends. Munobvunza munhu ada kutenga 2 kg yake sugar mutomendesera. Munhu ada kutenga saka muri right. Hatina limit kana ndotenga zvinhu zvako zve5,000 nongotenga ndotenga minimum totangira pa 500 rands. Okay, and you are selling in rands. Tinotengesa in rands and ashbi kuti uve ne account unongoita ATM cash deposit okusenda nemukuru. Guys, pama rands apa ndo pamachaisa apa. Guys, daiwo. Guys, nemutenga magrocery pada kutenga nemaningikiri. Unobhatira marands Ivan. Pada unotenga nemadhila guys. Sapo ine mutenga mwa grocery guys muzotopera. Ine mutenga grocery kumana marands akoti. Papo kuti tumire mari marands nemukuru vatinge kumazopo have madola haichakwani kutenga zvakawanda voenda kunotenga nemara nemadola uko. Imi chitenga ine marands. Chivape marands mo number grocery list ravo onyora vongoendeseko. That's very good guys. For the first time kwa nantengesa magrocery nemarands. Vamwe vesandisari nema US dollars for the first time. Vanozvitengesa. Kana vachida kudownload app yeunozvichi namba dzakapinwa idzo Precious TV idzo namba dzandakapina apa idzi namba dzakapinwa idzo torai namba idzo dzedzo. Hands how do you send mari if you not in Zim? Unisa nemkuruka unisa pamkuruka ivo votora mari yacho inenge ne reference ako kavoti ovaudza zvauri kuda pa WhatsApp vokudelivera neaddress yekumba kwenyu munodelivera kumba kwenyu. 500 rands minimum guys kuno kuatenge kusari 500 rands totenga magroceries ekuma 3000 kuno kuandika na 4000 pamwedzi. Saka imagine kumuti wotumira imi tenga magrocery akachipai kungotenga grocery kwa 500 rands wakutoendesa kungoendesa marands ako chete kwandoda kuona price list nema namba ndanyora namba idzo chitora namba monopiwa price list kuseri vanokwanisa kudownloada app o vanoya kuWhatsApp ndovapa catalog. Kune app iriko yekuti mukwanisa kudownloada moona maprice list kana kuti moenda kuWhatsApp. Saka app inonzi chii? Inonzi magroceries. Inonzi magroceries. App inonzi wakaenda futi pawebsite vakati magroceries.com vanokwanisa kuorder directly from our website or vanokwanisa kuya kuWhatsApp kana vasingade zvekunoorder pa app or pa website vanongoya kwandiri ndinongoita sei vaitira order yacho. Groceries app inongonzi groceries guys. Kana website ndinonzi groceries.com. Asi app inongonzi groceries. Chipanya munodownloada izvozvi groceries. Muone price list ziripo magroceries. Ndiyamuzisa magroceries kana magroceries.com. Mona maprice iyo yapinwapo na Terry yakanzi magroceries.com. Mototoza magroceries aya number ndaisa hapo iyo motora ma screenshots mozombata ani maona. No, thank you mningi wangu tachidanisa zvazvisere nezvokuti zviri kufamba sei apa. Maita basa. All right, it's okay. All right, sharp. Bye. Right. Saka ndizvo zvezvo guys ngatimhanyatika. So guys tobatsana mangwana kwa Prophet Josi. Vada kuona Prophet Josi vese vaya guys chigara matenga up ma airtime yenyu mochitumira ma airtime enyu handika monditumira nemazita enyu nasi namangwana ndikuregister mangwana vanenge vachiuya ma airtime enyu nemazita enyu ku WhatsApp airtime yeVodacom kuti kwasota na Prophet handika. From me to you guys, I love you so much. Take care.